Hey people, hello people, hey, moi boy, hey, moi banya hey, one person I join now. Uri say, takurimidza kuti tangei guys, yo, muzuna wangu wakupisa nekugara manje. I feel like my back is hot. Muzuna wangu wakupisa nekugara guys, yo. Maybe mandoenda kumba fana kutogadzira kaspace kangu kekuti maybe katable kangu kanenge katori nice wo nechair but iri comfortable because 2 days 3 days dzandiri kuzviexperimenta ndakagara pakachair netebhura. It's not comfortable. It's not comfortable amana. Oh, it's not comfortable at all. Ngaitoti zvangu nei zita rangu rinzi Sharon, inonzi Sharon. My real name inonzi Sharon Chipo Manjira, ndo zita rangu. Sharon. Sharon rinenge ratoriwo zvaro zita. Rinenge ratoriwo zita guys. Nemusana wangu uri kupisa kudai ndoda kuti nhasi ndoronge zvitoita zvekutoadvocata kuti guys, please don't forget to support me, don't forget to click pakanzi join, modi join nawo ipapo, munotopaona pakanzi join guys, musana kupisa nekugara guys, saka please support me, you can join pane 200 Thai baht. And I think that's like $5 or $6. You can go support musana kupisa. Then there's another one for 250 baht, another one for 300 baht, then the other one for 750 baht, then 1,500 baht. Guys, support me, guys. Musana wangu kupisa, guys. My bed is hot. Kamupota muchisapotowo kadhiringi kachiwedzera. Katimbona kuti yakubudisika here katione. Because kubva pepe inge isati yasvika ndazombonyanya kutama ndichiekera ka. Tione kuti yakukwanisa kubudisika here. Inofana kuricha 100 kakuti ibude. Saka pepe inge isati yasvika. Hanzi naSister Maria Mangani, kadhi rangu rinoramba. Aiwa, kana kadhi richiramba mireti sePayPal. Aiwa, kuti dringi ndorida guys. Ndikiti kuti umboridawo kumbomwawo dringi guys. Chimbondisirewo dringi paPayPal guys. Mine ndiise PayPal guys. PayPal Manjira. Kupisawo guys. Isaiye PayPal paPayPal apapa. Budiso ye drink guys. That's my Manjira sc@yahoo.com. Oh wow. Oh, ndikuona something pakatonzi rejoined. Okay, let's see. October, September, October. Zvofamba chimboitwa seiko zvinhu chachona. Sadimbona handiri kuona kusaidi kunoku currently 20 days ago Nyarai akajoina. Thank you Nyarai. Sister Mona Lisa rejoined. Thank you. Sister Mona Lisa again Nezuro joined. Oh, thank you Sister Mona Lisa Mapika. Thank you for supporting. We have Jilo. I think this one was for last month. Thank you Jilo. I remember that joined 750. Rose Kazuru, this was last month. Thank you very much. We had Mike Candice. Thank you very much. There was another one, Nash, thank you. Then Lincoln, thank you. But not a thing that's on it. But you get a
So I think this month ndine sister Mona Lisa na Nyara NG ndo varipo this I think this month ndofunga. Support me guys. Pane 200. Then there's another one for 750. There's another one for 300. Boy. Makadhi anje anoramba. Kana makadhi achiramba guys, there is paper out there. Aiwa kana ndinodiwa. Kumusana unopisa guys. Ndobuda mbukuto ndichimboekera kandawa nemutetsi. Tawa nemutetsi guys. Mutetsi unozodoura brody. Ndingi ndotoidawo chimuzwa kuti musana umbomira kuekera. Pisa. Unoita energy netoni pana. Unoita energize. All right. Progress T, how are you? Look at you doing, girl. She say. Listen, come with the same. You can say link. Nothing that you win. Teda kutaura nye ya ndaziva. Teda kutaura nye kuti. Would you choose kuita wedding yako uri abroad or uno prefer kuenda kuZimbabwe? If it's abroad, what's the advantage and disadvantages? Yekuti unongochata, let's say uri Canada. Definitely makandis andechitaura guys, it's not like ndikutaura kuti makandis mamwe hakuna guys, but ndo atajaira saka vamwe kune vamwe vanhu vanenge vari kune dzimwe nyika but ndisingatodzizivi handiti zvafanira Saudi Arabia ndakuramba ndichiita because kuna budhimatso kare ndasingatoziva kuti iriko Saudi Arabia ende kune maziva I didn't know. Saka let's say normally tinoti vekuUK ava vanhu vakawanda sere kumazimba, then vekuAmerica, Canada, Australia ndo manyika dzatonyanya kudhina nadzo ledzi, neGermany. Yes, neGermany. Iwe futi nyika dzinonyanya kutaurwa nevanhu kuti mazimba ndeipi. Saka ngatimboti idzodzo idzo. Then there is South Africa. South Africa ine advantage yekuti unokwanisa kukwira bhazi kuenda nekudzoka, but kune vamwe vanoprefer kutapira futi kuSouth Africa ikoko. Saka ngatimbotanga uku kunokwirwa kunzi unocrossa continent uchiinda ukuku. Would you have a wedding abroad kwako kwaunenge uri ikoko kana kuti unenge wakudzokera kumba zvako? Zvofamba sei? Ndezvipi zvamunoprefer guys? Maybe ndichatanga ndataura inini zvangu zvandinoprefer. Inini personally, let's say kuri kudai ndakanzi ngatitore for example Daf onditi Sharon, I want to get married. Saka ndodi because number one for example varunguwo imwe kuti point varungu vamwe wavo havazinzwisisi zvelobhola vamwe vanozvinzwisisa, then womuti inini ndoda kuroorwa but unofanira kuenda kudya kwedu. Murungu uye anogona kutanga kuvhunza kuti why would I go there? Apa zvasangana manje guys. Saka I think tinofanira kuita inclusive, tichitaura kuti nemubhoyi wako nemumwe wekunyika imwewo kuti muri kuita kuti zvasangana. But then ndanga ndaiti ndida kuenda kumba. Why? Because definitely ina ndikukurora nhema. Show off. People will feel me. People will see me. People will feel kuti she's getting married. People should feel good. Akuchata. Show off, nothing else. Show off. Abroad, ndinoita show off nani ndinoita show off kunoku. Manje ndinongochata vangu kune kutori nevanhu 4 vanenge vachoti close neni. Ndakazviona like mufacebook kuCanada akaona musikana wake kunoku. Mai vane hama dzake dzeninomcheti. Asi vabereki vake ndifunga vakangwe hanhu 2 from Canada because vaida kuti vagadzise vakachata vokasa mapepa vodzokera vese kupi kuCanada ndozvavakaita. Saka wedding inge ingozara vanhu munomu. Handiti ndokumisikana uyu Facebook kwavo havana kambasa nazvo kwangwe vanhu 2 ndo vakauya vangweni vaita vamwe vanhu vaitamba navo chete but inozoita wedding here. I feel like inenge isina ka-oomph. So inini I think munhu ari mubox metoloti ndiani ari mubox ndobva ndazoita mambele, oh my god, zviri sei? Yes, uri bo kurova.
Juwarova uri sei asi kugym? Ndiri kubva ujim makuseni. Oh, Saka ndaona notification kuti uri live, but ndiri mumba hangu. Alright, kuri sei? Kuri right, feni yako yakanaka. Ndo inotoita manje kana wadzokera kumba pamuchato unenge uchingodai. Yes, I think ndichatotakura zvangu ndida kuonerwa nevazee vanhu. Zero. Makadii henyu vamwe vanhu muri right here? Vamwe vanozongoonawo, vamwe vari kumabasa, vamwe vari kuti anoita vanozoona late. I think vari right ava. Topic yauri kutaura ndofunga ndiri pakati pedecision iyoyo. Techifanira kuplana. Inini ndinobvawo Zimbabwe, Oga vanobvawo Nigeria. Tese hatina hama dzakawanda kunoko. So zvinonzi ukama igasva unozadziswa nekudii, nekudya. Saka techida kunzi muchato kuva nevamwe vanhu, ndo opinion yangu. Saka hazvimake sense kuti ndiite muchato kunoko kuAmerica kusina mama nadhedhi kana kuti kusina vanhu vekunigeria. So kutomisa muchato kusvikira taukwanisa kutravela. Ndo opinion yangu, nekuti kwandiri yes ini naye tinogona hedu kuita event kunoku, but kana pasina veukama zvezviri pointless. Mafungiro angu aya. Iwewe wati unoda uenda unoonererwa ndi? Ndiri kuranhema. Nadhobhusi kwedenga kudai. I'm telling you, ende mapictures ndinenge takati kuti ndichimwaya. I'll be spreading but ndinoona hangu kuti zvinenge zvakati chipei kuti vanhu vauye kunoko kana muchikwanisa henyu. Aiwa, ndiri kureva vamwe vanoprefer kuitira abroad, vongoinvita vanhu vashoma, vangori close kuti let's say kungoti wongofly hako mai nababa wako, vamwe vanozongoonerawo pamapicture. But round trip ticket ka, let's say mai nababa, that's like maybe 1,000, example, $1,500. But imagine iwewe kana uchitravela kuenda kuZimbabwe, it's more expensive for you because uchaita round trip yako iwewe namheno nafiance, right? Plus vanhu vese vanenge vari kuZimbabwe vauchazohosta. Ngatiti kwauri ikoko tichishandisa America. KuAmerica hazvina hazvidhurere kupfuura kuZimbabwe. Unokwanisa kurestricta audience yako. KuZimbabwe audience inenge yawanda because zvaukama hwese ka waukama. Kuonekwa kwakanaka guys. But yeah, zvekuonekwa zviri right because kuAmerica unenge uchionekwa nani havakuzivi. No one. Hakuna anenge achindiona, nobody will see me. Saka ndogoripfekere mubure woyo umuchena. Anoda kutoonekwa kuti vanhu kuchata kuonekwa here kana kuti kuchata nekuti unoda munhu. Aiwa nimambe ungatira chokwadi pamberi. Inangu ndichitaura ndoga. Ukana ndikachata, it means I want you to see me. Kuti ndaripfeka gown rewhite. Obviously kuti ndoda munhu ka unonondibvisira pepe, it means kuti ndokuda ndo first stage rakandikoshera I think inini toenda kundororo. Uyu muchato weluxury kei, yatova luxury. Ndinokwanisa kuenda kukoti tonochijana totongozvoperera ikoko kukoti kuchata kuti. Asi ukana ndapinda mumbuyo wekuti ndinohaya venue, my people, you will surrender that day. Ndinenge ndichiti cousin maiseka uchachinja hembe kangani? I think inini ndichaita ka 3 just to show them
Uona ka 3 them even crescent ndinotomeka sure kana kuti ndinotobvunza kuti muda kuya muri vangani kana ari mabhazi maviri ndonomaisa pakonapo ndonomahaya ndonoti mabhazi aya ndo ari kuyashitora vanhu aida kuvhenyu ndoda kuti handisi kuda kuenda muhoo. I think muhoo munonditisa vanhu vashoma. Ndoda kukaita kumagadheni kuya yes but muchato wako unenge uchidhura Shero. Yes, ndinotora mombe kumusha ndinotenga mombe kuna baba vangu. Handidi kutenga kune mumwe munhu, ndinonoitenga from my father. Ndoudza kuti I cannot give mumwe munhu mari yemombe, ndinokutengera imimi. Ndovatengera mombe yachoni, mombe yo yakawa kana icho yakaurawa. Catering zvayo ndio ingazotondinetsa zvangu. Dai ndaitogona kana catering kana kuti ndine catering company ndaiita ndega catering yacho. Shero hakukuseka zvedu but no, first opinion kumba ndokuti muchato zviya broad zvinonetsa. Ndevapi vanyowana nditi makadii vanouya but ndofunga nongosipo. Ndofunga ndendisipo. The flow muri kunzwika? Yeah, ndiri kunzwika. Taurei tinzo unoda kuti ini nangu ndoda kundochata kundoonekwa nehama neshamwari nevese vemumaraini vese vaiti ndinenge ndakavadedza ipapo ndichionererwa kana ndichishinja kana zvaiitika ndaishinja kana ka6. Remember baba takataura kuti kwandiri pane ndowanza kuti pane muchato newedding. Kwandiri ndinozvipa mazita unfortunately wani nechirungu wani nechishona. Muchato ndowajeke njiyo nokuti uda kufadza vanhu vese but to a certain point it's a financial burden kwauri mostly because you want to prove a point. I think maonero angu. Then wedding uri strictly by invitation, which means people very dear to you, those are the ones who come. Vamwe vese havana basa. That's how my definition based on experience, what I've seen and what I grew saka up wedding inoitirwa kuabroad and muchato unoitirwa Zimbabwe ere? No, not really. It's about kwandiri. It's about what can I say? The elegance yaunoisa pawedding yako kuti the place itself it's unique or it's classy because before wakaita kuti unohosta 2,000 people tongoti 200 people yoita class. You can, but you have to be loaded, right? So it's about your pocket, one, how classy you want to be or how inviting to everyone it must be so that people can witness. Or but muvunzo is munoitira kuZimbabwe ere kana kuti kuabroad? Like you say, it's a personal thing. Iwe like Sharon, so that means where the most people are, right? Because even abroad, but when they see the place itself, damn, this was something else. You get it? So it's a matter of how you want it to be. To have that idea, right? You need to go out. You need to go to Kuma wedding akawanda to end up having your own dream wedding. That's what I've seen, my experience. Saka bottom line, vanhu vari kuchatira kuonekwa. I can't say yes, I can't say no because I'm very comfortable. Remember kuchata kuri. Remember I was talking to Sharon. Chitepani stage 2 anoitika. There's kuchata kuZimbabwe usually tino buttons as zvese in one kuti munovhanyaso buttons wepapo pa let's say church yenyu iri registered to conduct in kirikiri ma legal weddings and so pastor venyu bva kubatanidza from there makutoenda kupi makutoenda
celebration. So this is one in a day. Whereas kunoku, let's say kunana UK, it's hard sometimes to find Saturday. I'm not so buttons for Saturday, whereby everyone is free, right? So mostly buttons were packed per week, which is the official kutima married. Then the celebration was a my date. Wow. You get it? That's really Yeah. So now you wakakura uchizati muchato unobatanidzwa musi Saturday or Sunday, and mostly kuZimbabwe it's Saturday, right? So kunoku manje makuti uruda kuchuza Saturday, uri kunzwa shamari isusu paregistry pedu parapa tinotoine backlog ye 1.5 years kuti one Saturday. It's hard, and so that means the official uchawana pakati pewiki, then the celebration just uchagira rimwe zuva. wow. And what saka pakadaro noita say this is based on a bit of UK experience from here kuti kubatanzwa musi Saturday it's hard sometimes, you won't find the date. It's pakati pewiki. And so pakati pewiki maita official with kubatanidzwa chako kusaina, then celebration makuzotsvagira rimwe date. So makungoita is a celebration iyo. So that means musi wedding we-actual official kubatanidzwa haumbospende much, because the main people anodiwa it's iwe witness nevekukama, and even you are limited muregistry, if you know. Saka Shero uri kuona vari kutaura zvandanchitaura kuti kunoku kutori kuabroad kunenge kutori easier kucontrola budget than kuZimbabwe. Registry pamwe munonzi less than 20 people. Kona aiwa right, kana muchiti than kuZimbabwe inangu, let's say I'm not going class yamukurivai, ndinonotora mombe yangu yondomorwa ndoisa murori yakavedzingwa ari mapisi, totsvaka vanhu veketering toisa zvese mupunga, kana ndinongotohodha ndovapa zvese food ngobikirwa. Handiti MC kana mwari handizozi kuti vanondichaja sei kera Lady Gwagwa, ndenda kuti Lady Gwagwa ngavauye because ndo hande ndichiziva kuti ndo vandokwanisa kutasvawo MC muona manje. Then kune inonzi chiko zita iyoyi, kana dziri hama dzangu ndinongotumira bhazi, ndoda kuziva kuti kuchabva gurushushu mabhazi maviri vouya vogara kuya ndongotsvaga venue ndajera kuti ndozvanda kana riri doro hambe kuti chafamba sei, kuti vachabikira ndari 7 days idzodzo ndo dzavanonyanya kurespecta 7 days yekwedu vanoita iyo yokubikira vega. Saka kudai kuti tichabuzama kuti ibikwewo achitoita izvozvo achitoita zvese ari imwemo muomwaidza 7 days dzavo. Mapaindi iluxury ke itori luxury, unoda kuita zvemupaindi nani unoda kuita paindi. Ayo but Sherewo watoda kuonekwa, saka iwe uda kuonekwa uchita chipi here? Utaura vekwako koveko murume kana vari vemapaindi. Utaura vekwako kaya. Hasikuvafunga kwanditova neZimbabwe pajekerere vatanzi vanoda kuti MC for free pangu bo takakunakirwa guys, Jesus, ndambovafunga. I don't know what. Unfortunately ndekuti you can only do once, and unoita mistakes yekuti you can't rectify them because it's a one-day thing. Yo, since usually iwe Shero une ka mindset ke your wedding in your brain as Shero kangomira wakadaro, then first wako ka mindset kake, that's the two of you, right? Because what mai vake obaba vake vane mindset yavo yekuti wedding mwana wangu inofanirwa kuita so, then the other side foot vane same mentality yoyo, because what madzitete from either side foot. So sometimes what you need to do, from my experience, they could kana muri to raise the money inokwana everything, so that apana munhu anoita chip in to control how your wedding is gonna go. Ukangorekedza vanhu vachiita chip in ndobhadhara chi waenda, because they will have a say the way they want the wedding to go.
Vaya vanoda kudoneta vaya vachizotanga especially ukamachiti tinge chakati saka unganidzai mari yenyu muri 2 hapana chaucontrolai, it's your money, havana say, that's it. Manje zvinodhipenda nekuti muri kuenda kuculture ipi. Isusu kwatiri kuenda culture yavo inini handikwanise kucontributa because zvinenge kwavari zvezvitori vauti hauna kuroora mukadzi. No, that one I do understand, but what I'm saying is, ukadakutarisa isusu kuZimbabwe, and I don't know now, but the time I grew up and when I left Zimbabwe, ndekuti mainly murume side remurume ndo raiketa nearly everything. I think now it has changed a little bit whereby people are flexible, but still I'm saying to avoid zvekutaurisa kuti vanozokushauta kuti hey ndakacontributa chakati pamuchato wakakwanisa hapana zvanokwanisa kundiudza. Have your money so that in future hapana munhu anokudza kuti kabika wedi kamakaita tisi takabhadhara chakati. You know what I mean? Alright, me right the floor. So let's say kana kuri kuZimbabwe, nice venue yangu ndaita think outside the box and chaiti zvendari yangu pamuchato. Guys, but that was gonna be awesome though. It's your vision. Hairambidzwe Shero, hairambidzwe. But hari kudza mafactors akawanda anozopinda. Hairambidzwe. So it's not that easy. That's my point. Kuti uri wrong. Nigirikini ndatsvaga venue yangu ndaita zvese, MC yangu ndaripo, photo. Ndakatozonetsa kuti I think zvemapicture nevideo zvinenge zvinotidhure. I never knew kuti vanhu vanotibudise panobudiswa mari. I didn't know Moza. Saka waifunga kuti vanhu vanoita sei? Ndaifunga kuti ndaimbokudza zvezvedenda nechibheke changu ndaigara ndichiona vanhu pamuchato kana pamaevents vakaita zvekukurosa zvibheke zvezve kauti ndoana museyamwe I don't know, but ndaingoona kunge vanhu vanenge vakumashops pepe patovaona masikatika vakangogara pazuva vachiumburuka pachena tozovaona vachinzi kete vazotanga kunosukisa mapicha. Saka ndaingoti I think they just cheaping, havambodhure zvekudero, but pakasitoona the flow mari dzacho ndikati yowe photographer naye kira ndazvo vanotobudisa mari ka panobuda mari. Like, how much should I budget for my future wedding? Semi-class, not class, a mediocre wedding. Ukubvunza kuti how much ku-US dollars here kuZimbabwe Shero? Ku-US kana uchida hako zvekuonererwa ndofunga tangira pa 10,000. Mira, because kuti uite photographer anti ndongokudzo photographer, videographer nezvimadrone nechichichi 2,000 chet, right? Kodroni rirangu ameno pamema kuzongotaurirana uba ndiringotaura marenji ari kuchajwa nevanhu 2,000. Ansina the flow. Photographer anouya neequipment yake. Kuitira quality because unozomudza kuti hey hauna kutora mapicture angu zvakanaka. So obvious anongokuchaja. So 2,000 ka. Catering imwe 2,000. Unokutorwa picture inofly here $2,000. Aiwa anti achatanga ukutora kubva muchichinja muchididi istories. Arutogadzira story newe. Shero inzwa, let's say Shero, and let's say in open garden andika. Tora picture yacho from denga. Roshanda drone ka. Yodzika ichuya kwauri chikuperekedza. It's a different angle isire mazuva yese. Zvikuonekera from denga. Why but and so tell yacho or site yacho yamuri all that creativity. If can I read town or not to a town or nomudenga. Kana kurumusha kwa yotora danga remombe nemudenga. Guys, I just want guys Musadeo guys, these things are so expensive, yo.
Guys, what mapika anga akabuda zvakashata chii chinozoitika pamwe haana kunyatsa kubuda zvakanaka zvandoda. Musainirana contract. Contract, yes. Oh, pane pasainwa contract. Ah, thank you for letting me know. Yes. You signed contract. In person, panoita wedding event handia. Ndinovasendera contract ndoti can you read through? What I read through. What I read through, do you agree? Yes. Then especially pane 1-2 things zvinebasa kuti ndine right yemamwe mapictures ako kumaisa pawebsite yangu kana chimaisa pawebsite yangu or kumashandisa for my own advertising. So those things you have to agree. Then more agree kuti pamari kuti unonipa half here whatever percentage and whatever chinozoya after zvinhu zvabuda, all that. Yeah. Then more agree is my pictures are at the end of the day ndeangu here kati ndako. It means photographer kati ndenyu, intellectual property. And you will ukwanise kubvisa logo raphotograph. Yeah, saka izvo zvoditena mari futi kuti kana ari angu it might be cheap, kana ari enyu it might be expensive because yatove intellectual property yenyu. All that. Yeah? Yes. Kwane ndindakatora ka. Saka wapa 2000 ngatienderere mberi nebudget. Catering, chikafu imwe 2000. 2000 inotomfura because uchata 3-course meal ka. Because muchato wako ndiwe kuonererwa. So tongoti minimum 2000, right? Ndandichikalkuleta 15,000 yatagwa nauyu. Saka ndaida kuona kuti imbori mari kuma-US dollars. Maybe close to 20,000. Haisi kuma uyu munhu ari kunyora kuti kungoplana here kana kuita sei zvinorevei zvanyogwa hapo. Guys, help me. Anenge achikuplanira muchato wako wese kuti usaite macalculations atiri kuita. Iye chako kungoita consultation naye, right? Ungomudza kuti ndinoda kuonererwa, ndiri kuda kuti kuzobhururuka njiva kudi and then obva akucharge, all right? Ndo iwewe chako kungouya kungondiudza vision yako obva wangouya wobvisa hako 15,000 pounds iyo. Then muchato wako obva watongobuda. Wosainirana contract naye futi. Saka pa 15,000 inenge iriye zvese including food zvese ini kungoinda ndinogara ndosora ndichinyenama ndadzokera then zvese zviri kukavha muchato wangu izvi. Ameno kuti handizivi hangu but pamwe anenge chake ndiplana ari kungokuisira zvinhu panzvimbo kuti vision yako yendari yechichi ibude handi, but pamwe iwo unogona uchipa in, let's say anogona kukudza kuti mombe iri kuita $600 iwo wobvisa 600, either maybe it's part of the 15,000 kana kuti it's not, pane mamwe ma-expenses amunenge muchifanira kunge muchibhadhara meg, but plana ari kukubvisira stress yekuswera uchiita mastrategy esaya. Saka in other words plana anoita zvese kuorder kwari kuita keke pa 19,000 yarehwa iyi kana pa 15,000 apa ndipo pane mari yekeke, pa 15,000 apa ndipo pane mari yevenue, pa 15,000 apa ndipo pane mari dzehembe, zvese ndo pairi kana kuti 15,000 ndiri kubvisa iwe ndichikupa mbeve kuti wainda uchinomhanya 15,000 iri kukavha chii? I think 15,000 ninge iri kukavha, it's an estimate, but let's say ndiri plana wako ka ndobva ndaodzoka ndichikudza kuti tatambobhajeta kuti maphotographer achaita 2,000, but for vision yako maybe tichaenda over budget ne500 iwe wobvisa. So 15,000 ndeyekungoti tiri kuestimata kuti chakati, but maybe kana wari experienced
plan anenge atokucalculatera zviri accurate, but plus or minus 15,000 yacho. Saka ndomubhadharira mari iyi plana uri kuita zvese achindiitira zvese izvezvo anobhadharwa mari zviri part of 15,000. Alright. Ngatidzokei tapedza kumapicture 2000 handei pafood pedu padatiri pepe. Hanzi the floor inogona kudarika 2,000. 3 course meals Saka tongoti 3,000, alright. Zvokwadi ndokoniwa kurya musi iwoyo vanhu vachirya 3,000 ndinenge ndichitova nefiye yekutochata. Sharon, alright, iwewe alright, Sharon, kumawedding akamboenda kuZimbabwe uchikura wakadya 3 course meal here? Hatina kumboita kumawedding ini. Shero, ufanira kutanga wamboendawo muchato usati waita wako. Handiti nekuti muchato ndomunga ndakaenda 2 by mistake futi muchato yacho iyoyo. 1 wandaita wanga wakatsva chikafu chaitonhuhwa guni. Unozati nenzi kunhuhwa guni kuti chikanga makabika sadza kana kuti muchibika ndoro pepe rendaranda jereni rikatsva zvinotonzwa kuti kune chatsva chanhuhwa guni, inonzi guni rinenge ratsva muchikanga. Saka ndo raisi rainhuhwa guni iroro ranga ratizi kuti chachaitika ipapo. What Sharon, andiriudza zvauri kutaura kuti zvafanira kuti those atiri kutaura kuti ari sort of class or average handi kudya rice hakushamisiri and but kunenge ukatira kumusha lese kumareserva chake chokunzi apa pane rice ka inoitwa top notch. Kune umwe munhu hazvine nezverice anoda 3 course meal. Hanzi na V ndikuinvite kumuchato usati wacha. Manje unokurasisa because uyu uri Nigerian themed, saka ameno handifunga kuti zvinozokuitira. Alright, hanzi there's no time for eating. Maona manje 3,000 yangu inenge ichingoinda ichichema kuti hi guys vanhu vachitaka ndokunga ndiri kumusoro kunditasa vanhu vachirya vachisiya pasi vachorasha tichese ndichavaudza kuti why don't you Mira, I think 3,000 ishoma because vanhu vachada kutengerwa doros, so it's either kuti uchati open bar here kana kuti haisi, but since tiri kuita class saka uchati open bar. Saka open bar ndeyekuti unowane doro rako. Open bar kuti anyone they can drink as many unlimited. Unlimited kutomwa kudero ndosaka mudada kuza doro riya rendari easy because kungondochera kudai. Eka, but it's the same Shero. Handi uchabhadhara munhu achabika. Uchabhadhara munhu achabika achadini. No. Ndani yakanaka manje. Even me, I can try to even cook it. Saka riri easy. Mai vangu vanobika chambari. Baba vangu vanogona kuribika. Repeti chinosadza. Maona manje. Ende hazvikosti because zviyo neuyu vanenge vakarima zvese. Kungostenga zviyo nemabagwe. Kwakutogaisa. Kwakutanga kutobika vanhu. Watoda kuonererwa. Saka ndiri kushandisa standard iyoyo. Pane vasingatombobati ma7 days. Kohama dzangu dziya dzabva kumusha ndikadziitira kuti dzinyanya kurohwa ikoko ku7 kwavajaira kuvomwa vachimboteka. Shero, 7 days hafaniri kusubstitute nechibuku. Unotenga zibhauza chibuku waisira. I think vanotofara kuti that's tiri kurova chibuku racho. Ese vaseseka. Handishi 7 days is substitute kuti maybe they can't afford chibuku every whatever. Saka hauze ichi masese. Manjenjenje. Kundotenga chibhauza rechibuku zvakachipa. I don't know zvakachipa, but remember iwo uda kuseta ma-standard, so hausida kuti vanhu zvavanonwa every day. Vambosuka unga.
saka wavatengera masese ouya nechibuku chibhauza chosvika choti gijike apa. Hakuna here bhauza redoro remapainzi, hakuna here bhauza riri rakadero. Ariko. Togona kuita izvozvo kapane kutotenga mabhotoro makreti. Sharon, kana uda kuita muchato wekuonererwa kabhajeti yako handioni zvichibuda because iwo uri kutoita zvako zvekucalculator. Tisati tatombopedza, tisati tatombosvika kuma-outfits. Tikuudze ka isusu vanosoni kuti ma-outfits handi watoda kuchinja ka3. Manje yako iri off. Manje anga achitaura but anenge mic yake iri off. Kutaura manjenjenje ndazvinzwa. Manjenjenje hausi kunzwika. Maybe uri wakaisa pamute. Kweko zvinezvi? Yeah. Yakunzwika. Wona ngandiroti Mambeva usakanganwa kuti muchato wokuonererwa achada zikeke pamwe rinenge aripo 10 kwozoita macake boxes. Saka anenge akutonida maybe 20 makeke plus ekuzoisa mumacake boxes. Because keke harichekwe kana riri rekuonererwa unoisa munenge matoita kucheka kudhara. Tinorara tacheka isi mabridesmaids. Maechoes abheki zvaya. Handisuto website yakavhura. Ndiani? I think you're correct. I think I think maybe YouTube yanga yakavhura. Alright, zvakunzwika. Keke $1,000 guys, keke rerudzi iroro. What can you do? 1,000 itori shoma. Exactly. Shema, birthday cake risiri fruit cake riri kuita 40 usa ndo the cheapest maybe raunogona kutoona. Saka chindudza kana raa fruit cake rinenge ende ukangozoti ndere muchato. Aiwa ukangoti do you know kuti izvozvi enda mushopuka unoudza kuti uri kuda fruit cake. Vakakubvunza kuti ndere chii chingoudza kuti ndere kungonodya zvangu ndakarelaxa ndichiona TV. Vanogona kuchaja mari shoma 20 pounds chaichai 20 usa. Chingoudza kuti ndiri kuda keke ndere muchato. Inobva yatonzi 100 ipapo vatombononoke. Unless uri kunoorder uchiti uri kuda 10 mabirthday cakes asina kudekoretwa ndopavanonokuchaja mari shoma. But kana rangoita remuchato chitoziva kutoti kana zviri zvekuonererwa izvi kaizvi motoenda nemari svino amai mwana. Shero, hausati wambona here? Hausati wambona here panoitwa chete hausati waenda muchato? Unozoti kunotopiwa time yemunhu abika keke kuti auyozoita speech kuti abika keke racho sei. Really? Otanga kukuudza kuti keke rabikwa tazoisa wine zvinosymbolize chakati. Oh really? Saka tofanirwa kuinvitwa kumuchato takawanda tisati tazviona izvozvo. But kudana munhu wemuchato wabika keke zvine purpose yei pamuchato wangu kumutata kuti aisa riri kusymbolize keke racho rinomboisirwei pamuchato. Anti it's a symbol rinosymbolize something muChristianity. Saka vanouya kuzotaura kuti rabikirwei zviri kucontributa chii. Saka chibuku tozotaura kuti chii manje. Inangwa handizizve chibuku but cake I've been to so many weddings vanototaura kuti rabikwa sei. Tika chibuku tozobvunzwa tozongoti chibuku tangozoita farado kuti Jesu akachinja waini saka isitazongoitawo chibuku. Symbolize a very strong woman. Ririko here keke rakadero. Kana zviri part of vision yako.
Well, yeah, like she said, vision yako zvakafanira kuti vamwe matables ane mazita anoiswa vanhu ane category yavo zvichikodaro daro akatore mazita. Oh, VIP what? Aiwa, not VIP. Kutoti mbizi, majenjeje, what. Can I have a t-shirt? No. Really? Kuti ndozvako mazano zvokuisa mutupo yona mbizi shumba pamatebhuru. Ayo, ndikungoti ingoriwo vision yemunhu ka. Vision yemunhu. Pamwe theme yewedding yacho is Africanness ameno kuda. Saka obva angoti rega angu ndiise ka masembuka or something. Vamwe vanoisa anonzi chii anachaminuka nehanda what not ndoya ndakamboona iyo theme iyoyo. Wow. Sharon, face yako uri kuratidza kuti unenge wane stress. Confused.com. Hazviiti here kuti iwo amuri kuti birthday cake ndomati munhu andidesignire birthday cake rongoitwa ndore muchato but rine design but rine birthday. Zvinonotenga mangani? Zvina 20. Mafruit mama 20. Hanti unoziva kuti cake rinofanira kuchengetwa. Vamwe vanozoricheka paunoita mwana wako wekutanga. So birthday cake rinoora. Apererwa. Shema apererwa. Shema akati handitanga achimbotaura nyaya yekuti anenge aine equipment yake. Akafuta kuti ndonomupa ma-ingredients. Uyo obhekera kumba kwangu. Kurekera komombe. Ko kana ndida kutora mombe guys, mombe chaichayo uchibva kwedu. Hazviiti here. Uchiendesepi? Asi Shema handiti uri kuda venue, handiti uri kuda muchato woku unenge uri wokushamisira. Unotsvaga kavenue yekuti unongobhadhara $30 per head kana 40. Saka you don't need to bring your own mombe. They will do everything for you. Unongovapa kana uri kuita 200 maguests, unongoita times 40 per person. Saka mombe yako iyi unozoisepi manje? Ko ndisingadi zvokunzi $30 per plate asi tichiuya nevanhu vecatering, then vanhu vecatering ndovaprovida chikafu. Ndopazonzi zvena the floor ndichitora hangu building yako ndiri mudenga yetown hall. Sharon, the other thing you have to remember, I don't know Zimbabwe now, but unfortunately, there's more influence in UK environment. They don't allow food from outside. I'm on my venues. Yeah. I need food from outside. So the moment you know higher place, that will offer food. No food from outside. So that means you can order food from outside. Yako kanizvatara uchatochatira muhoro muya kana kuchechi kana kumusha muchivanze. So pachikoro anenge akweseneka. Hanzi kune inonzi clad wedding ne uri normal. So what is clad wedding now, Mangi? What is a clad wedding? Anga kuti class here. Class. Alright. Ndo iri kutaurwa na uyu, ndo iri kutaurwa na ndikini. Na the floor dzanga achiti ndo yatanga maybe anonoka kusvika MTD. Vataura Shero ukuona kuti tatopinda mu6000 kapana tisati tatombopedza. Tisati tatomboti wedding gown racho. Nehembe ne3 magauni oda kuchinja. Ma-rings futhi. Nema-rings. Ne-hairstyle. Ring inoita mari kana 5000. 5,000 chi? US. Yeah. No, guys, Sharon. Google. Ingo, alright. Usati umboti engagement. Chingoti wedding bands. Sharon. No, ma-Africans varume tinorora twice. Tikada kutedzera wedding yechirungu because mari anobhadhara pakuroora nemari anoisa pakuchata, it's almost the same. Wedding rings, Jesus. Asi nifane pamambotaura kuti izvoni like muchato kuti unenge usiri we one sided.
but varume vazhinji hameno kana vakawanda maybe just a teeny weeny percentage inotomboita involved kuti muchato they don't usually varume they will just give you their card then you do what you want, you like not what you want as well as such, but varume varimo kuuchimunhu uku ndokwavanenge vakarongeka, but zvekuzoti muchato table settings color chii vashoma. I think kusiyana kwemaculture isusu oga vari involved. I think ndo vanotopika kuti izvoni vada kupfekei ivo neshamwari dzavo. Daona panapa. And well, $5,900 is the national average cost of the ring to spend per couple varies. Our study found that 1/3 of all respondents are spending between $1,000 to $3,000 on their engagement ring. Wozoedzera ma-wedding bands. But pane mumwe anoita $181 guys. Pane uyu wanoraka zvinongodependa range from $180. Ndakuwanira ye600. That's too much, guys. That's too much. So guys, wakatenga kamudhosvo within 1 year kanenge kasvuka. Zvezvakushaya basa. Iri kuti varume 2019 $510 wevakadzi aita $1,100. No, kazvakatendereka zvokuchata kwacho name. Utatomira class wedding. Utatomira class wedding. Yozoonererwa. Nechibuku tatomirira 7 days. Takuonererwa newani vanhu ndiana anofakazidzira kuti ringi yangu ndiyaita $20. Akataura chokwadi no. Inooneka pamapicture achatorwa nedrone namukoma the floor vanotsotora neengo yepamusoro. Mambeva usati watomboenda kwese ikoko iye shema wacho ndiye anotanga kutovaviwa, handiti anoreacta, ndiye anotanga kutovaviwa neringi yake achingonzi aidu choita kutona munhu akukwenya iye ega. Instead atoti zvake shema atengerwa ringi ye5,000 tozongona munhu akukwenya ega zvakati anenge anotenga kuvakomana. Totozoya neanti-histamine munhu wakwenya apa. And anozoti chiguno chikazvimba ringi haizobudi. Tozotabata mutsaga washing up liquid kuti ringi ibude chigumwe chazvimba. Pai mukoma wachanza anenge ada kutaura. Paamazon inga paamazon wana aripo maringi anorenja ndofunga at least kubva $100 zvichikwira. Handi ringi unofanirwa kunotraya. Amusiriya. Aiwa. Unongochiziva masaizi echiguno chako? Yes, unoziva, but it's always better kunotraya kuita walk in. Because tirikushandisa level reclass rekuonerero. Oh. Timukuonererwa. Mukoma the floor. Yes. Mukoma the floor. Ndine makamera angu ndoda kutorwa mapikicha. Kamera ndinayo. Inonzi kamera yacho takaudza kazita rekamera. Inonzi Canon neNikon. Canon neNikon. Okay, ndudze mamodhe wacho. Asi mandiri. No, ndinoshandisa my own equipment anyway. Indine equipment yangu. Ndine memory card acho nemabhegi acho zvese. It's equipment. It's kamera yangu ndozvine basa, neexperience yangu ndozvine basa. Tatizoni tataura nyaya yekuti 2000 pekutanga tanichiti makamera dzefilming totaenda pa$3,000 food. Next handling, let's go. Handling next stage. Tataura zveengagement ring iyo nemawedding band. Ring yati for dress manje. Dress rekuonererwa rinenge rine tail inosvika uko, rinenge rine 20 meter tail dress rekuonererwa.
chongoti wedding package chongoti 1,500 for 3 madress ako chete tisati tatombosvika kwagroom nevamwe vanozvitengera pavanhu vanokurekedza. Shere unoda kutenga rekuzopasawo nhere kumwana wako kati uda rekuhaya. Handikuhaya. I can't hire. Undida kuonererwa I'm not going to hire. I won't lie. I don't think I'll hire. Saka minimum 1,500 for 3 madress. That one I can do. That one it's okay. It's okay. That one is not. I suppose what is it? You need $1,000 US. Yo, I'm sure. I don't think I think Indian Jinika or Murumo. Munochinja newono mutengere yanokutengera. Ndaona baba $510 US. Kana ngotenge 200. Anozviona. Anotenga engagement wozo contributor pama wedding bands. Pamwe anoreacta sewe. Ma wedding bands. Andi kune engagement ring iri different nema wedding bands. Anonza kuti pachivheti handi muchaingeja womupfekedza then mawedding bands ndanozoya patop. Bands ndio dzamuri kureva maringi here zviringi dzepamusoro ndodzinonzi bands. Ingatokudzidza zviriwa ndasingazvizivi ke. Wanga wafunga kuti vemagitari vachauya unoridza musi wacho vachiimba vana chitekete. Ndosaka ndaramba ndichibvunza kureva ndeapi. Sheroka, ashe. Wangati lift band manje. Iweka. Ini ndinongoza kuti kune ringi mukadzi anofanirwa ari 2. Hanzi mai? Kana akaita zvechirungu zvekuti vanoita ngirikiri mabhenzi ari 2 pamukadzi. Mabenz acho iwayo. Maring tokoti maring anofanirwa ari 2 engagement nemwe yacho yewedding. There should be 2 pamukadzi. Ndoda kuvhunza, what if mufesi wangu akasamboda kneel down and say Sharon, will you marry me? Ongonofu kumuka achingotiro mangwana tikakwenda kuti mazuni yacho kakwenda kudorora apasina kuti agwada mabasa kuti will you marry me? Zvofamba sei? Iwewe unozi accept here first and foremost. Akandiudza kuti ndakuda kunorora. Why can't I refuse it? Ndinotokuudza ko muri mukitchen, uri mukitchen nako. Pasina vanhu. Kungoti shamwa chino ndakuda kunorora. Aiwa zvakasiyana. Wadza question yake abvunze. Ndati iwewe unozi accepta here. Sezvo tiri kuita class. Pachirungu handi hakuna roora anoti marry me. The outcome is the same, which is not marriage, but the way you are saying I want to marry you in a patch of Zunza Cassiara, both Kumkomana Kukurora, otherwise I got to random. Mujunga conversation. Whereas Pachurunga Western culture, and the small ceremony what you do a proposal. Oku surprise. Sa anonza nuyo yakazoigirwa macheriod. Uya. Ari musikana uya yashamwari yako wepanafa. Uya one day ari mu comment section one day vanyuma uya kuti Akabika nyaya yangu yakati arimo guys. Oh my God, that's so. What if you do wangu inwasitombori nina zvezvezvo azvimopfungwa mawo zvokuti vanonogwadama kuti will you marry me? Zvofamba sei? I think personal preference, Sharon. Ndada kubvunza uyu peringi engagement yedu kuti pasina zvapo asi andorora pasina engagement ring then toenda kumuchato white wedding. Does it really matter kuti hapana engagement ring or zvinongoita kuti kudero? Sharon wasirira kune rora squad. Ndini kana kuiona rora squad yei vaigaroko squad yekuita sei? Kutanga kuya chitikanganisira zvinhu zvangu vachitorwa maselfi nani stop. Squad my foot.
aiwa saka uri kutaurawo here. No, ndikuroorwa, but pandikuroorwa there is literally going to be no squad. That one is not going to happen. No squad for me. Squad for what? Takapfeka matching African attire. And squad because I feel like what if you go squad mind you squad I don't know, but from what I have been seeing squad vanhu vakuvacha zvoperekedzisa navo pamuchato havasirivo squad Ndivo. relative pamwe you're just my friend muraini uri kundeitei kumusha kwedu uko kwandiri kundobvisiwa squad for what? Sit there ndinozokuona kumasteps. But pane post yandakatomboona yaitombotenderera yekuti ndotu vanhu tunozoita makowa tunofamba tuchiti mukomana wacho akauya asina kana mari haana umborora zvine musoro itoto vanhu utoto. Handizii manjenjenje point yangu maybe ndikandite hii phrase. I don't want to see any squads. Why? Because Me too. iwewe ndikakuti uchaperekedza muchato wangu uchaperekedza muchato zvekuzoti ndakazonobvisirwa $2 $3 hazvinenewe zvekuzoti vanoda kweduko kana ndisiri kundochatira kumusha stay there hakusi kwenyu ukoko kumusha kweduko I think zviri kuitika nemasquad tinenge takabhorowa culture isiri yedu tikaibhorowa zvisiri izvo because zvemasquad kazvinenge zvakabva kunigeria vanovati inonzi ashwebi iyoyo concept yekuti vanhu vanouya kumuchato kwako vanopfeka hembe dzakafanana. Kunogona kuti anasawira vako kwawaidzidza kuzimbabwe right vanouyawo neashwebi yavo yakafanana. Shamwari dzako dzekuglenview dzouyawo neyavo yakafanana, but isusu I think takazongokopa tisingazopedzise saka zvinenge zviri kukanganisika. But the idea is kuti munhu wese ari kuuya muchato kwako anouya achikusapota neregalia yavanenge vakapfeka yakafanana. Because maroro it's more like a family whatever, it's a family thing. It's not for friends. Maybe sawira wamai ndiye anogona hake kungouyawo nasawira wababa pamwe ndivanenge vari munyai or something. Ngavagare vanasawira vanozoudzwa kuti mwana wangu akawanikwa pamwe ndivanenge vari munyai izvi. Right now as I'm sitting here I personally know kuti munyai wedu ndiani and munyai iyeyo it's like more of a relative. And what I know for sure sawira mai auna sawira babangu they will not be there. I will be shocked to see them because like, it's a family thing. Tikukoka naekera hama dzangu ndo dzinenge dziripo dzichiita maekera oda kutanga kuzouya kubva uko uchipesa zamakumbo kubva kuharare kusvika kusiti yauri uchiuya uko uyabhinga iteiko unondoitei ikoko uri manyanyoka uri ikoko. I think inyaya yekuti maybe munenge muri chigroup of girls ante mese fire muri kurova yeba your bond is still iri kugrowa saka ndingoda ku like pekutanga makanosapota munenge muti muri kusapota umwe wenyu right ezikuti angu aripo nendakachila nawo manheru this and that. Wani varume vanoenda unorora nenasawira wavo, it's the same concept. So but that group anozobudira one anoita makuhwa ipapa. Aiwa mambere watokanganisa wati anasawira nditi kutara squad kune kanyangu anongaonerwa zvangu asisi squad maifuta squad havasi haisi meant to be anasawira here asi ndikukanganisa. No, that's different. I think so. We're like the flow. Yes. Like one or two people maybe vakatokura navo vari vese kuvarume uku kwanditi ndo vanopinda kana nasawira wangu maybe anogona kunge asitomboripo pasquad yevanhu vachaita sei vachaperekedza muchato. This is different. Asiri ini nangu for myself squad vanhu very important kwandiri shamwari. Havasi kuzoperekedza muchato wako kavakapfeka ekera mamatching outfit.
zvakasiyana iyo mamatching outfits yayo kwete kana uchiperekedza muchato uri womuraini ndakuselekta kuti uri womuraini usazoperekedzawo muchato wangu. It doesn't mean kuti you are supposed to be there pandiri kunonegotiate ndisaroorwa saka what's the point yekuti munhu wacho aperekedze muchato kana asiri that important kuva parora pako? Jesus, iwe munhu wemuraini iwe ukunzwisisa manje iwe peri padero cha munhu wemuraini akwanise kuuya kuroora kwako then asauye kumuchato. Unoda kuti vazodini? Yekuti vari kukuperekedza right kumuchato, meaning vanhu vari important kwauri. Mampevaka ivavo vanhuka ndova ndini chida kuti vazondirongera kitchen party kana kuti hen night whatever, ivavo ndo basa ravo iroro. Uku kwemaroora it's a no. Kana tahedu kuma kitchen party aiwa ngavaronge, chero vakati ndiri kuendesa kuVic Falls ku kitchen party ngavandiendese, vakati tiri kuita 1 week tichipemberera kitchen party aiwa aluta continue ngazviitike, asi kumaroora aiwa bodo roora DFM vanotengera hembe dzavo neshangu zvese they do. Saari nguva yekuzoita kumacha achita mapick and lock iwayo chete iwe zvisa unozvisponza nditi uchabva fudhi ye3000. In fact kana zvatonetsa ndoita 2 vaperekedzi singanetsi nini ndine wedding yangu yandichaita haya bhoti yangu mumvura hakuna gate crash anouya. Wow. Yeah. Bhoti rangu nevanhu 50 vangu mumvura ndapedza. Ada kuita muzerere unonyura ukadhakwa rivhesi mumvura. diploma kutaura zvinhu zviri classic nini hapana class bhoti harimbodhuri. saka mubhoti ndinoona mubhoti mamuri kutaura umu ndiri kunopinza vanhu vekumamisha ndabhanawo netumabhazi here tumabhazi emurani medu esa kupinda depend how big is the boat. unohaya rinokwana mabhazi 2 ekwedu kumasvingo nemabhazi 3 kudai kwaPeter amenoti kuchabvawo mangani. Anobva 3 kwedu anobva. I know for sure kwedu 3 anobva. That much I know. Izvo zvanditomboudzirwa 3 full buses. Amwe achatosota nozvifamba sei but I know for sure. Shero, ngatitore your idea kuti kuchabva 3 mabhazi ande. Whether kuenda kuHarare kana uchitira kumusha it's okay. Vanopinda vanhu vangani? Kuenda kuHarare, vari kuenda kuHarare. Vachano accommodate nani? Vanovata kumba kwababa namai vangu ko vanovata pazhe vachivata vanondosatenda. 3 mabhazi vanhu vangani? Bhazi rinopinda vanhu vangani? 70, 50. 75 plus overloading. Plus 25 standing passengers. Saka toti 100, 300 vanhu. Vasoma wachasara. Tikaita function ndosaka I don't know mtaita sei because tikaita function ingori simple family gathering vanhu vanotoshaya pakutokuvata because kunenge kwakawandwa like ndosaka ndikuti 3 mabuses ka antoza tinotora kwedu imagine chatora kubva pedu nevakatisaraunda because takazokurira kumusha kamuzizive zvizvezvo zvekukereke kwamai vangu vachange varipo zvakare. Kune imwe another place I've never mentioned about that place kuchabva vanhu vachabva ipapo kune pangu vatinombogara futi kusaidi kweikoko kuchabva vanhu. Hama dzangu dzichauya dzose dzinosangana panyika vanhu vatete vangu nehama dzavo vachauya ikoko vana vatete vangu nehama mainzi vana vatete vangu vatikuti nehama dzavo ka hama dzana vatete vangu idzodzoka takakura kuti tiri hama dzavo idzodzo kwavakawanikwa tiri close navo saka vachauya vese vachitikunya muchato kwamai Sharon dzese kuzoti kwakazvarwa mai vaSharon vacho. Chero zvese tiri kuzvinzwisisa but tiri kuti zvitore into logistics. Vanhu vese vakaita muchato kuHarare uchavaakomodita sei ndo pane nyaya. Kumba kwababa namai Sharon 300 inoaccommodate vanhu 300 here pane toilet 1 or 2.
Iwe Azvibudi Sharon. zvekuzoti the floor kutora vanhu mapikicha vosimudza maoko mapikicha ese ongoita dikita muhabwa kaposhaikwa mapikicha hatizodizvo. You guys in terms of kuwekera pakutsaikira tine maneighbors edu atinombowadza oshandidzana nawo kukuzimu kwekuti zvoni kana inyaya yechimbuzi tinonge takushandisa chavowo maona manje saka ndezvinenge zvakuitika 300 people are talking about kai gungano rekwamwazha kai if vakanotorwa makusende vakanotorwa usiku before marriage before wedding usiku vongosvika mangwanani makuseni vakananga kuvenue vondotetwa ikoko saka shema saka budget yatanga timbori nayo already haichakwani because kana venue kanditi ndezveklasi saka tobva tati 30 per head i30 per head kai times 300 ndeve kwako chete ameno vakaita metsi kuti imari 30 times 300 ndeve kwako chete asi tataura shamwari dzemuharare kuda dzichazadzawo bhazi radzo kokwekwe murume uku hatisati tavataura pamwe kuchabva mabhazi 5 because pamwe iye akakwira musha kwamai akazomboenda kwambuya akazoenda kwavatete akazoenda kwese ikoko andanenge aumba shamwari ozoti make mumuhudhu makewo achauyawo nebhazi rake saka toti kuchabvawo mabhazi ako 4 saka Shema TV tasirira Shema TV Shema TV pamwe tiri 500 panapa tichauyawo hatimoka mumabhazi because nandisiwo kwagutu saka mubhazi obvious handipo handinoverekwa handisiwo kuGlenview saka handipo palisti ko vemuGlenview manje vemuGlenview kwazoti vekumonashi maiwe zvangu kwazoti gorosviba anenga monashi kuru inenge manje monashi kuru haidhilitike zvekumhanya that kuru manje saka takungotangira hedu paminimum budget is 50,000 heduzvi to be safe ikasarawo change ndizvo tozotenga TV stand but taungotangira hedu padeka pane kuti izochota neidea yako wakutofanira kuchatira tonzi Gwanzura Stadium Gwanzura Stadium then vanhu vaya vanosvika nemabhazi vanonovata kuGwanzura Stadium nesamatengi wotokwikwidza sazex wotoda kutora nhamba yazex manatsi vanoenda ikoko ndo haya ngirikini vanovata mungirikini ndoisa matende vanovata ikoko nematoilets. That would be a good idea ndizvi hanzi chatirako pachikoro pari right pane mablade toilets epo nakudhara pane pekurara vanoenda magumbezi paGlenview I1 those awesome though guys hama dzamai vangu nababangu idzodzo dzandeichita izvozvo ndofamba mbiri kunzi wakanotivatisa pachikoro vanenge vasina mari dzokupinda mahotel vanenge vasina kana venhu vanongoenda paholiday inn like mastandard ekunobwa ekuti une tongoti 50 60 or 100 people vanhu ava paunochatira ipapo kana iri hotel iri kuofa those function usually those people vanotobhuka mahotels ipapo iwo hautomboine accommodation hazvinei newe munhu ari kuya kuwedding anosvitsvagira accommodation except for family vari close vana mudhara vana chichi but vana not jekenju but vamwe vese vari kuya accommodation anosvitsvagira vaningi navapfana munhu nemuni ndodha yazibonela but kuchatira kumusha maiwe apa havanombouyi nemagifts vamwe vanhu vemunharaunda imomo kungoya kuzorya voita nekupfururudzazvo vanenge vainawo Shema but hapana aneitakura remember vanoti ini ndine mbudzi yangu ndasiya huku ndatadza kuisa mbudzi pabhazi saka make sure kuti utori nepeni nebepa uchinyora kuti mbuya asorobhi vati mbudzi muchatochipera something. I will only pick the most vital ones. For one bus, guys, one bus. Let's go. How far? Anoda Sarah ndiani? No, that's something. Saka na vanhu vakuya vanofana kutoudzwa chokwadi kuti kwamuri kuenda make sure kuti mune hama dzenyu kwamuri kunovata kuhama dzenyu mozongoenda kuvenue. Azviiteni.
Shema manje zvinodependa Sharon zvodependa nekuti hierarchy yemunhu wacho in terms yokumurespecta unomurespecta sei unovaudza sei kuti aiwa munotsvagira pekugara the floor for example unobonetseka neiko vana vatete vangu vese vanouya kumba kwedu asi kune vamwewo vana vatete vangu vanenge vane vana vavo vakasiyana-siyana mumarare umu saka kana kune mumwe munhu unoda kuti agundamisaira vanenge votoenda kundogara kudzimba dzevana vavo uku Shema kana kuti unogona ungoita set aside 1000 US wohaya maairbnb 3 dzimba mafull house wobva wangovaisa ikoko but i300 kavanhu ava vanokwana wati one main house vanhu vanozvionera imwe main house vamwe vanozvionera 3 manje yamuri kutaura iyoyo yauri kutaura yekuti munhu anonozvionera unongomudza kuti handika alright iwe uri kubva kualong masvingo road unobudira kumbudzi kwahighfields wobva woenda zvako penyu paglenview woti munhu uchizvionera anobva ati zvino nhai mwana wangu anogara kukamupfinza handitombozi kuti ndosvika kusei hanti kwedu vozve vachitohonera nawo kumba kwedu okay and mind you nhamba ichawedzera ka because mangwana achadzosa amai vake kumuchato pane paachangoyo odzokera futi fuel anotovamirira kuti muchato upere kungochatira kumusha zvako otibikira ndari nemasvusvu nesadza rabikwa mugomo neraisi racho hatotodya zvedu nemancuchu nemutakura nemadrinks totofara isu alright tabva uku kuvanhu vatakutoona toti vari uncontrollable tozovaona handipanamba tatiri madress 1000 what else venue imari ngatitura venue imari chitengo watiudza kuti uri kuda venue yekupi yeclass here kana kuti nani class open space inoita segarden kusina kana chinhu kuya kusiri hoo handidi hoo okay ikoko uchada kurenta tent uchati machairs uchati matable uchati red carpet yacho ucharenta futi zvimalights zvizvi zvinoiswa mutenti ucharenta chifuti chimwe deco deco uchazoti machair covers nematable covers and vanochaja kana $1 per chair $2 per chair hameno ikoko table you rent a table saka moda zvipa mai mwana so we are talking of maybe 5,000 kana ine machair ako handititatirikutarisira vanhu 700 tirikutarisira vanhu 700 saka unawo here machair 700 patable panenge pachigara vanhu 10 saka toti ne10 matable plus iko high table saka kotende unaro futi cause kunogona kunaya anototata muna august but kunenge kune mhepo kakuti but still munodawo kakupinda muri kana kuchipisa futi kandi me muchidawo kuvharidzira zuva nai ndinongovharidzirwa umwe anogara muzuva ende pachikafu chitarisira futi mukoma the floor netimu yavo kuda vanenge vaine 10 members dzavo saka vanenge vachitoda table yavo mr the floor nevevidhiyo vavo vanenge vari 10 vanotoda table yavo saka thats uchada kuhaya maportable toilets how much is that venue dzinodhura 5,000 minimum because garden rinongodhura rakangoita garden hausati waita zvese izvozvo pazvinozoedherwa 5,000 minimum ko kana ndikandidzokerei akusevha ko kana ndikatenga stand yangu ye3000 kudomboshava kumamisha kuya ndoidiridza yoyo ndoisa loni pese kuti ndikwanisa kungochata chete ichizoita stand yako yaunogara yes ndozoigadzira after ndachata ndozoigadzirisa hazvina kuipa unongohaya saka unenge wakungohaya zvinhu wakungohaya zvinhu toti deco $100 a table
uchada macenterpiece. Shero nyaya iripo andika maonero angu in terms of isusu zedu ma-African raised people ndekuti usually patinopa mukomana paanoroora soon after anonochata. It's a financial burden kumkomana. You know what I mean? So inini zvangu semaonero andaita the Western world ndekuti panenge vachidata paipa, let's say mese muri kusenza, that's when you are sort of saving money for your wedding. And zvokuti musi wamunochata muchinongochata kuno kuchata kwacho that means ndokutoroorana zvasiyana ne2 stage 3 stage yedu kuAfrica kuti uchanoroora after waroora uzoti chi muchato. Saka ndekuti munofanirwa kusevha mari yenyu imimi. KuAfrica titarisa culture yekuAfrica it's a bit tricky because as long muri mukomana nemusikana hamuna room yokunzi muri kusevha towards wedding because roora has to come in first. Whereas kunoku they can work towards that toda kuchata 2025. Saka ngatitange kusevha mari. Saka nyaya iripo ndekuti you varedzi vada kuchata imimi save your money for your dream muchato. It makes life easier. But in terms of our culture, Zimbabwe, the way we do it, it's very hard for a man to do that because you know tangane roora first. So how many years is gonna take you one? Could you want 10,000 euro or 10,000 yamchato? So that means tinofanga kuadjust kuti let's say munhu akaroora naka give them maybe another years while they are raising money for their official legal or something white wedding. There's no time for finance to bring out the best wedding you can. But culture is also right now. Maybe we chat. But are you thinking when an chat financial burden that means technically African and muri two marriage and you let's say minus 25,000. Minus 25,000. I mean, does it make sense? Yeah, I think seven chat and no console controller how expensive things will be. Chimwe chatinofanirwa kuziva ndechekuti muchato it's not even an all day event, right? Hautange na9 because a day it's got 24 hours. Muchato hausi an all day event, it's just few hours. Kazhinji unogona kutanga kana na10. 5 vamwe teta kutobvunza noti chicha takaunganira pano because tetadya tagutaka maita you may kiss the bride tatamba Jerusalem kana John Vliget taneta. Saka it's not an all day thing, there is life after. Ndo yakatokura. Saka kazhinji tiri kunyanyisa kuizvekuomesera nezvekuda kuzoti ndoda kuzoita muchato. And it's more like of a competition nowadays. Kuti nokuti ninga akachata. Like now if you look at your schoolmates, your friends, kuti vakazoita zvinonzi squad. Anga ine masquad. Only one person started those squad thing yekuti vanopfeka zvakamecha. Then it takes a kutoda kuzviita kuchinja chaiko. One person started it. And chinorwadza ndechekuti you buy your wedding dress toti 1,000 iyoyo. What if take 1 hour? Muna uya after 10. Anotozosvika wachinja wapfeka kahembe kari kameno pamwe kakatoshata utoshamuskoti kundo muchato ndozvaachata akapfeka. After all you've spent like 1,000 buying that wedding dress. Varungu ameno kana variko but my weddings echirungu andakaenda so far ndisina mbona vanochinja. Vanongotanga nedress rawo sai vanotanga kuchata senge this time. Ndopo vanenge vakuchitanga kuchata avo manheru vozopedza AM. But vanenge vaine dress 1 iroro. But isusu we tend to change. And ipapo apo mari dzacho hatitorina. Tokanga. Komufundisi vanobhadharwa. No, I do. I think so. I don't think so. Unongokavhawo macourse avachazoshandisawo like kuti uri kuvafambisa so haungavasiye vachitravhela nemari dzavo. Ko uye anoita zvekukusainisai mudzidzisi wacho wemarriage office anokubhadhara kuti. Yeah, that one handikana kuri kuregistry chaiyo unobhadhara.
Yeah, so I think I Oh. don't know. Yes, could register no badara, no badara. So I don't know angu kuti those very registered my pastors could do you pay them? Can I church my boss? I think Let's say okay. I don't know. I think No, you kune don't munhu pay them. akatomboona kuchata akanga akatonzi mufundisi wada $450. I was shocked. Serious. So I think mafundisi munobhadhara mambere mafundisi enyu muchakabhadhara maybe hausi kuziva. Saka Pama, maybe remember what people don't understand is no Saka Vakambo, especially in UK, Vakambo caught up kuti and UK akazozvivarisa kuti munhu ainochata kuchurch pastor akuchatisa hasi registered to conduct a legal wedding, then you think kuti makatochata musina. So kana uchibhadhara that pastor probably maybe is registered, so ari kutora advantage. I think that's what I think. Kutorwa nempinga unaiwa nepimbinga udzo yacho. You'll be asking to pay for everything. Like kudza kuti wangu ina ndamari yacho. Tokukumbira Shema, instead of having that classy wedding that will cost you tambotika minimum 50,000 at each fundraiser, unongoita zvako muchato wako. Unongoita zvako muchato wako, just a simple wedding. A simple, class simple. There are some things to put it. Do you know what simple? I want to know simple. Simple is working towards your budget. Okay, uri kunyatsozvidza kuti inini ndine budget ye10,000. Ndiri kuda muchato. 10,000 ndo mari yandinayo. Ndo yandiri kuda kushandisira. You cut down my costs, especially pakufunga kuti okay, kana uri kuchajwa toti $10 for a per meal, then owns $30 for 3-course meal. Saka you might as well adjust kuti instead of having a 3-course meal, I will have main meal net because zvana starter izvi starter futi kunenge kuri kutongoitawo imwe yaya. So you cut down my costs, work with your budget. Kuti une mari yakati, then you cut down where possible, cut down my costs. Makeke tanga turuseka zvedu tiri kutaura kuti techizoda rinozochekwa. Yes, people are doing that. Atirambe, you can have them wrapped, but chirega kuti rinodecorata racho robva raita 15 makeke. Saka uchabva wati 15 ari kudecorata, wozoti aya 10 awaisa mumabhokisi to cater for your 700 people. Zvinodhura. So instead unongoita simple 3-tire keke zvatopera, rakanaka, rakangogarapo ari 3, handiti muchangocheka mongotambidza hama bla bla bla, zvatopera kana kusatocheka. Amuri kuti simple 3-tire keke ndeye kuti tindiro 1, tindiro 2, tindiro 3 zvatopera ndio keke racho. Rakadai. Mina ndichotanga kuona kuti 3-tire rinenge riri biggest. Rinenge rakasvika apa saka vanoda kuti ngatimboitaurai one level yekuti mufesi arubva kunoroora then mopinda kunochata. Budget yako unoipinza same kana dream wedding yako pakadaro. Yeah, musati mapindura ipapo kune chinoti dream wedding ere? Yes, there's a dream wedding. You how you want your wedding to be. That's your dream wedding. Is it a dream kana kuti? Because ndane confusion. Is it a dream or it's what we see? Our dream wedding, it's an imagination of how you want your wedding to be. So that's your dream wedding. The question is, can you afford to make it reality? But 3-tire keke rakanyawo kuita kubhaka naye. So ndikuti keke ndikuti marorana and so mostly like what you're saying, roughly on average, it's women who want the wedding to be something else, right? How do you make it your dream wedding, whereas in facing the IFAN go budget for everything or put money aside for everything? How do you convince them face with the Ngadite so or the budget for the wedding supposed to be like this?
chimbotiudzai murimi munoita sei? Those are tofuka panapa kuti people don't understand kuti let's say mwana wangu ororwa musikana ndovaudza kuti soon after mwana wangu arorwa hanzi he has to come back kwandiri mukwasha unodzoti kwandiri kukumbira kuchata. Why should I kukuomesera kukumbira kuchata? Handida kuaccepta as mukwasha wangu. So kuchata in terms of white wedding, I don't have kukumbirwa because ndakuaccept as chi mukwasha. And so kukurambidza kutora mwana wangu because I'm not a white wedding. That means ndakuisa financial pressure on you. But vangani vanoita izvozvo manje zvekuti unozongoenda handingakuti unongotora mwana wangu pasina muchato. Handinenge ndikutonzi wangu anoenda nemuchato haangobvuka napo. Yes, people are doing that, but they don't see the financial side of it. Kuti handikuda kuroora musikana wangu. That means I have to look for mari for roora. And kuroora ipapapa ndakunzi mukadzi wako wamutore pasina white wedding. But ma-accepta mari yangu first kuti mukadzi wangu. Then achakwanisi kubuda mubameni because what white wedding. I think it's ridiculous. Yes, it is. Nekuti handitani ngabva kuroora. Zvasiyana nevanhu vokuti they plan 3 years. Sengezvo kuti vari kutoronga muchato wa2025. Mechimbonzwa kuti Tsungi rada kuti sisa Tsungi. Aisharo muri sei? Ndiribo kuri sei? Ndiribo. Inini hangu maonero angu emuchato. I've been working mu food court some time back, and the couple vakapledgerwa kunzi tichakuketai for food. Then they ordered I can't say the name kuti yanga iri food outlet ipi, but vaka order about 250 boxes of chicken and chips. Zvikanzi tinozobhadhara pavenue. Then munhu akapledger haana kuita show up pawedding. Apa food yadeliverwa and they have to pay because vakabva vatonzi distributor takatoenda for catering kutoti munotondo distributor the food, then ndobva tapa vanhu chikafu. Now mari iya haisati yabuda. Moza takamira kusvika around 6-7 manheru. Takamirira kuti vaunganidze vanhu vachimbopledger kuti mari ibatane, and of which haina kusvika the amount yaidiwa kuti tivabhadhare mari yenhingiriki nechikafu chatataendesa nemadrinks. Saka inini hangu zvemuchato I just think kuti mukangoenda zvenyu kukoti mukandobatanidzwa kana musiri financially stable, I think zvinenge zviri nane because zvakatitorera time kuti tizobva pamuchato iyoyo, and wanga usiri muchato yauya wokutoti vanhu vanga vakapledgerwa. Yeah, and vanhu vanga vapledger and vanhu havana kufulfilla those mapledges achona, havana kutoatenda. Saka kana uri financially stable then fine, tinogona kuuya kune uyauya wefancy weclass uyauya. But kana tiri financially stable, I think zvinozonyadzisa. I think zvese zvinongo leader down kuti iwewe nagroom wako ndimi muno leader show. So zvamunenge muchidawo ndimuno controller event. But ikapa ma20 pledgera mari. But apa mangondi pledgera kama nditi mimi yoketi kuti musa allow vanhu kuti vakupledgerei, because that means muchazvisa parisk seava munhu wacho haana kuzouya. So bottom line musachate kana imimi presence. Yeah, even my presence achona haana kutokwanisa kukava already vatu vamuchikwereti vasati vatombodi. Unotsera muchato wakamudhira. Hatari mudhira. Kana muchiplana muchato wenyu kana mune mari dzenyu, itaine mari dzenyu pasina kukwereta vanhu. Zvinokubvisa too many tumahardles zvisina nebasa rese. Zvakafanira kuti lese inini ndo okay, my concept ndeyekuti ndoda kuroora and ndokureta raini rese
mari yangu yorora yokwana. Do you think it was anoti ndakarora? Takamuroorera. Mukadzi ndewedu takakuroorera. So it's the same thing on your wedding. Don't let people pledge. Because one day vanongati kupiko keke racho ramakashandisa keke racho. So you need to avoid all those. Be proud of your own work muri too. That's the concept. What you need kuti muri kutanga a new life muri too. Muchiona ma pictures and you be happy kuti tistaka finance at this. Pasina munhu akaita chipini. Kana uri kukwereta usakwerete zviri direct kuti ukweretera muchato because anotaurisa futi. Unokomi ndine project. Because ukangomuudza kuti ukweretera muchato anozotaurisa futi. So kukwereta kuna usavaudza kuti mari yacho uda kushandisa chii. Because these are the same people vanozodzoka kuti kupi akakwereta kwandiri mari yewedding. Choro ndakamudzorera but they still say it. So it has to do unenge wakwereta mari iyoyo yekuchata muchidzoka ubva kwani munonogara futi pamba pevanhu because unenge usina kakwe kunogara wobva wati ukwereta mari yemuchata wobva wambonogara dzimwe 6 months pamba pevanhu akaipa yetidye chibage amadzangu ndochamunenge muchidya kumuchato kwangu icho tochata nguva yechibage tatasiya nyaya mota kuti toda kuhaya mota haungoitika mota kukayaka hazviite ovhia dzipenya kuti dzine maribhoni iyo type yemaribhoni iyo vanozvifambisa seiko ndima mpeve ndiyo unodhizaina iwe muzviite seiko zvemaribhoni ayo makaita sei kuti chi kuti anoenda sei pamota so mune makaita sei like you hire those things ka munoita sei munozvigadzira mega zvinofamba sei maribhoni mapepa ribhoni anotengwa zvipepa zvimaribhoni then moisa zvimaruva pamusoro peuyu really wonder zvinofamba sei sheroka I think ufanira umbotanga waenda kana muchato 4 kana 5 wozoita idea yako anofanirwa kuenda weenvironment wekumusha oenda uri class oenda uri pamidhiyo ozoenda uri 2 class or something joinvite kwanananzo who invite me because unongokrasha mamuchato evanhu vonzwa sika ufana kuitei pano unoziva zita rako rerisipo ndine simple answer yako zvawave iko zvino anyone can invite you girls unongoenda sashema tv unondenda kutozvodawo ndoda kutsvaga pamichato yevanhu zvosvodedza usafunge vanhu pese about that people always talk there's no why invite mwana unengotiregerei kuchena mambeva you design a dress for you, you look good, you look lovely with your handbag, everything. muna kupabata hanzi nauyu unokwasa kungoinvite koenda ndopandiri kuti budget yangu ndenda kutasainini kuti nigirikini unosvika ipapo vanhu vanenge vakachena tirakapiti iwe uri kutosvikaoneka dhiresi kako kambuka neka1 vheti kare kakatoda kudombuka papo nekabhuti kangodede unosonda guys ndozvandiri kuti unogosvika usina uchena sei tinaye mambeva uyu anenge akudhizainira dhirezi rakanaka anongotora mambeva tinongoita playback maplastic vakambochenaka nemaplastic sava pane mamwe anga akavafita zvokuti ukavadhizainira dhirezi rakadaroka vanhu vanopa kutenda vanoita sit down chaiyo wongokopa that design obva wamusonera riri dhirezi chairo zvinodaro plus shema iwewe hausi kurealize kuti utori artist soka kutori kubasa kwauri kokoko unogona kutongosvika pamuchato kana ndokuinvite hangu newangu wotongoita commentary after kuti uchiita hako chishona chako chikaranga chako zvinotonakidza itori industry yayo yega yakadaro. Plus, Sharon, what you need to know, Sharon, what you need to realize in this, with your channel, right? The moment you're not land to Zimbabwe, you won't be surprised that you'll be approached from all corners advertising for us. So let's say it can be a clothing company, fake heads.
kunoadvise I don't know. Guys, you see, let's say panoitwa ma-Brits award or ma-international awards zvavanopfeka zvazvo hazvisi zvavo vanotorepresenta a company. Saka only dressed by Mabela, you know? Atakasatobotenga even vamwe ma-hip hop stars anobuda akapfeka ma-bling bling haasi avo ma-bling bling aya. Kana mota dzesiri dzavo vanenge vachitomaketa. Wow. Maybe inini hangoti pamwe ndinenge ndingoti vameno, I don't know. Hausati wafunga nezvazvo. Not kufunga, but like mafungira ndingosita every day ndo the same thing dzekuti chatangira papi just say waona, like I'm not looking into that side because I feel like kune vane level iroro ndoni kuita level zvinosiyana. That's what I think. The thing is, people will approach you and whatever zvavanisa patable. The only thing maybe you take that proposal, maybe we'll not check somebody and read through. This and that. More gadgets on that, then you take it up from there. I praise no standard like that because fear and yoga good come and one day and night Jehovah. So I think I start say Shafamba say no pay one. Zvekuti muchato wako dream wedding uri kutaura pane vatori paplatform vari kutounzwa zvoti uchatongosponswa hako. Amen. You guys know venue, give me that venue. Torega kurarisa vanhu panze kuGlenview. Vangati vari kumapostori vari kutsanya. Saka naishema. Alright, pekurara vanapo. Saka vanodye manheru emusi a night before the wedding. Vari 300 paglass. Nyama yangu yamekuramba kuti ndibve nayo. Muona painodzoka futi nyama yangu iya. Muona painodzoka. Alright, saka ndo a night before the wedding. No, rama mchitaura kuti handikiriya. Ava havafani kumwa bhotoro before wedding. Vanozomwa bhotoro before wedding. Before wedding ngavambomwa ikachasuka ukavajaira. Muona manje. But Sharon, you think you have a double? Catering yako yavo double. Saka ino vanorye vakauya ndoni mwachinitokauya kumuchato vanozorye kana vakadzi. Ndo pandinombopesana yatakakura iri culture kuti kuZimbabwe instead of kuti munhu kwaanovisita kuzviketa foka, they always want to be fed. Nanhasi iyo ndo culture isingafe yakaenda iyo. But ndo panotaura kuti pane kuti vanhu kuZimbabwe kuti munhu vanoti always expect to receive than to yakabata something or to lessen the burden pamba pako. Munhu anenge ango yakabata maoko ukamuinvite for tea aritoda masamba 20 neshuga ya kana chimwe nawo yakabata chakwani vanobva vati tipewo hembe pakudzokera. Haunotofanirwa kutengera grocery. Ukasavatengera nyaya inonozara kuti takadzoka sina chatakabata. Ndo culture yedu. Ndakasitakuva pama-left over pamuchato. Iyo vanonochaya nemudumba apa. Shema, zvino kana iri class wedding hapana ka-left over yaunopiwa because chikafu chiri kungobva kuna waiter akabata chiri mumaplates ongokugadzikira. Apa imagine munokoniwa kutipedza zvekuti ndofunga nechiro ndofunga ndinge ndikahasha ndiri kumusoro kuya vanhu tichikoniwa kupedza vachisiya. Kutodzawo MC kuti please Lady Gwagwa udzai vanhu kuti ngavadye. Apa Lady Gwagwa anenge vakachena. Lady Gwagwa ndinovatemba manje uko. Kuna ukuka kana ukaendera kumuchato kohotera ka haiwa haumbosii zvako. Handiti mukoma the floor. Kanenge kari ka-mashed potato katikitikiswa nesosi yacho nekanyama. Then kapudding kacho ndizvo hazvo. Takamboenda nomwe muchato so
zvikanzi nababa wangu varipo patebho pangatiri zvikanzi kana chatomboya kudai kamuri nani matodya because chiri kuzotera muzoti chakamira sei. Akumana takadya chingwa musi uyoyo takadya chingwa tichitodeedzera kuti more bread tobva tadya chingwa chiya nesupu kandobva tanyatsoguta tobva main meal yazouya yanga iri komsi yekutoti you could do without ndikati maita henyu nhasi tichabva nenzara. Saka zvinenge makwesha acho anenge asina kukura because ukati munhu enda unozvitorera ka tichamezva nemaziso tofunga kuti raisi kana kuti nyama tozadza hatimbochipedza but chikauya chiri saved in a plate kane kangori karaisi kasupu nekachinyama kacho zvatopera kana achida haki kana achizoita seconds ndeimwe iyoyo but chekuzvitorera ndopaunobhuruka shamwari. Cultural behavior kuti the way we are raised ndekuti unofanirwa kunoguta pawedding. Though I think the African way of doing it, whereas by Western world it's not uri kunoguta, you are eating something. But amugute here mimi kuku Western wedding munenge musina kuguta very close. Inini ndikakudza pawedding usually it's either nditodyi and then usually even panenga pachidya vanhu sometimes ndino I'll move away because I did tour my pictures in the video and I shama mrom and told it. What I did see how they were relaxed. Muchato yamakamboenda musiri videographer kana photographer namunogutero depi ndakaenda ndisiri aiwa munganzudza kuti michato yese munongoenda muchingori cameraman. It's that I'll end up being a cameraman. Ndimunofamba neequipment enyu asi tiri kuti tine kamera yedu yamutitore mapicture muri kuramba. Aiwa isi chinoredza basa rene ndinotaura rega munhu akatokuwanikidza kunzi handiwe handitore apa. I remember yanga siri muchato ndakaenda kuZinfest handinotora hangu for my profile zvangu then the next thing ndakutopiwa basa ipapo. Saka unofamba wakaningirikira wakagadzirira. Hanzi wedding breakfast kupuwa tere pa breakfast pa wedding kuti watifu kune mukaka tosamukuta after kaitu zvakuma dessert kaizvi aiwa isu muchato wedding breakfast start nedrink botolo rangu recoca-cola nerice rangu nenyama that was it. After that makutenga ma-ice cream I think handine zvichoita business misiyo zvingoro zve-ice cream zvezviripo ndinenge ndakazi ndichitotenga mari yako inodzoka. Yes, sure. You know what, guys? That's true. Actually, ndakufana kuorganize like that. These people vanenge vasingadi kubvisa mari pamuchato wangu. So what I would do in ma-ice cream, ma-present, zvinhu zvakadero zvapaipai what ndiri kutonotenga ndozvitengesa times 2 so that they bring nedrink rinoti pa unenge wakaisa majusi unenge wakaisa diluting juice pamatebhura akadilutirwa kure kure munhu anobva atsamwaotenga botolo toisa nemubhotoro asi mari yangu samwa inofanira kudzoka because ndinoziva munhu pana mwanhu zvivangu asi chikafu chose nezvinhu zvakanaka ndokundozvisa ipapo hazvigoni. Mari yangu inofanira kudzoka. Unobvisirwa $2 nemwana munhu obva asiya kuti chikafu chine $20 nemutiro yake. Saka samwa anotenga concept yedu maonero angu andakaita live handika time andakakura ini ma-weddings aidzora mari yako I think izvo zvinopindira nekuti economy yanga iripo. Now mazano I don't think the wedding inodzora. But it depends kuti kare kwacho michato yaidzora ma-weddings ndeipi because vamwe vaipemberera nembudzi huku mutsvairo. Wainotengesa zvinhu zvazvo waikwanisa kutengesa waizombodzipiwa here vanotengesa sadza pamuchato wangu pane vanhu vanotengesa sadza toti ndo bhizinesi ravo irori. Ini ndotoda kudya pamuchato
aiwa munomuchiita right but mari yamuda kuti idzokewo samaoko kana mukasabvisa mari yangu guys hatinga ndimbozozvifungi zvese izvozvezvo nenditori nestress tizoiwa nepi nguva yekunotsvaga sadza nehufu kuti vanhu vagobika sadza vachitengeserwa sadza ipapo shemaka zvinodzoka sei asi maice cream aindiwa kuti vana vada maice cream zvinova zvikoro vacho ndinonowawanepi tenda kuti handiri nemunhu wemaice cream neni ndomuza kuti huyai neice cream pakati ndikutenga maice cream zvingoro 20 asi panouya ice cream ye50 cents vanenge vakutengesa $50 Shero unozati mawedding ekunokuna naUK vana havabvumirwe munhu anenge akanyodza kuti no kids kana yekuzimba acho strictly no kids vana tichingotenderera pakati pefloor tichingochema tichingoti tinovhiringidza zvimwe zvinhu mbijana mukoma dzefloka vakatotenderera padance floor zviri nani vanenge vakamira pakeke uchinyatsozoti vakangoita silly mistake keke riri kudonha vanenge vakaritarisa keke kudai. I think the last wedding andakaita panenge akanombora vada kutocheka keke kakanombora zvako unotsamwa guys unoita hasha saka ndoita strictly no kids no like enda unoexperience mawedding akawanda you have an idea saka palist yedu unofanira kuatenda a rural wedding, a medium wedding, a class wedding without kids, a class wedding with kids, a rural wedding with kids, without kids zvese saka hai utori nelist unofanira wainvitwa kana kumawedding chain ndoitenderera ndotora mavhidhiyo ndikuratidzai kuti wedding theme yavo ndenge yakati ekumachechi ndo anondipaka pana machechi anomanikidzira mawedding ndofango nekuseka pana machechi anomanikidza mawedding that's all I can say. I rest my case there. Makazvitoma izvozvo aiwa hangu ndiri kutongoseka hangu vamwe fesi dzedu dziri kuonekwa ka ivo vanga vataure vane dzisiri kuonekwa taurei zvenyu takateerera isi tozongoseka ndiwe waisa fesi yako wega isi ndosaka takawanisa mafesi asaka chitaura isi tongozoseka zvedu no I've seen amwe maweddings ekumachechi mekuti unoona kuti even vanhu vacho vari kuchata there is hapana even kana kachemistry karipo and zveshuwo kari baba enyika I've done one wedding and yoona kuti anoti kuti kandi kusura hangu machechi vanongona kuti aiwa tinodaro hedu tatongonakirwa nazvo ongoona kuti mapasta acho vana maimufundisi ndo vari kurespectwa sterek vari kungomhanya hama dziripo but hadzina influence zvinonzwisa tsitsi ndo zvavakada kutange vanhu vaimotongochata baiginya usingade uchida but usina kadhat info kuita sevakazvarirwa lese vanhu two vekuzimbabwe vasangana maybe vaimbe vakaroora vakadini then maybe vanenge vaita semuchechi vobva vajoinidzwa imwe yaya zvokumhanya zvaya zvokuti maybe varamba vane that kastatus muchechi kuti zvinonzwisa tsitsi pasina kana love iripo kungoroorana zvekungotiwo for the sake of tinzi tine title ndangodzoka hangu kuzonyatsooneka zvakanaka ndafara chaizvo kutandara nemi it's been long but makandikoshera so I just wanted to say that before ndanyatsoenda. Sweet, we missed you so much. All right, bye my baby. All right.
Yeah, I think that's how 7 minutes time repo. Maybe shakondi mangwana tinogona kuti wekuti fane iyo yamukutaura kai inouya in different ways yekurongerwa iyo yokuti ningira nhingi warongerwa but tinoita tichadiscussa tichi hatidi kuti nyenyuka too sensitive maona tinoda kuti tidiscussike mune zvakanaka because kune vamwe vanenge vakarongerwa tikavaitira ende vatori mulove zvekuvaitira zviri kubaya. Sharon, being in love and being in control of your finances or being in control of some of the things zvamunozofesa mulife zvinobva kuti kuwedding yenyu kana kuti kuroorana kwenyu kwakatanga sei. I think maonero angu, that's what I think, because mukajoinidzirwa muchato hande waita yes wabuda zvavo, but kwandiri une punch here kuti muchato wedu chaiwo makaitirwa or you were told to do muchato. We were told. Kuna vamwe zviri okay kuneni I need to feel my effort yandakaisa ndega so that ndinochipa value, because chinhu chokupiwa chokuitirwa nechinhu chaunoita wega, how you find it very different. Just like that's why you find kuti munhu sometimes akaita inherit something osirwa naka, it's easy to lose it because aufile kurwadza kwawakaita uchi accumulate whatever you have. That's what I think. Kanotuka wina lottery. But kuna mwana yema matching outfit yekuti murume king queen wati yekera takumboidiscussa mangwana iyoyo kuti matching outfit pane umwe mupeso akamboti don't matching outfit ungokandidzisa pane ndakamboatenda mudownlock imomo vaitaura nyaya yemamatching outfit yemakumecha ikoko akamboita mangwana zoti ndaida match guys, ndaida matching ndatakandambodzeuti zviripo zvinoita handituri kuona kanhu kawakabata ikakoshema kayellow green red whatever kawakabata handiti it can be a material iwo mukadzi, it's okay if you put on a dress like that rinenge rakadaro riri from head to toe rakadaro upfeka maybe kabhutsu kered zvino ukazoti achimuti vachirovawo head to toe yakadai pamwe zvinenge zvakanaka guys, kunaka zvinenge zvakanaka but for the Adams no you see manjenjenje it's about culture dressing. West Africa vanhu vakakura vane madressing acho even kuvarume zvinomake sense, whereas kuzimbabwe kunana Southern Africa ukambona murume akapfeka ringirikire echizambia, hembe echizambia avariko vari kuzvipa vari kuzvipa kuti time yatakakura zvaaccepta kumukadzi kuti akapfeka hembe yakadaro vana tai ndai vaya kuvarume it wasn't there. I don't know now, ndopa zvinoluka weird saka now but senge toti handiti chithing china shemecho chine different colors, iyo opfeka hake outfit yake yakadaro then kana paine red murume opfeka suti yake yeblack uisawo sheti yered nei whatever kana tai whatever zvinotazokuti haikuti uzopfeka head to toe yakadaroyo wachachida manje kune munhu wangu ndakutaura yangu yemangwana yekuti ndaitoita mmete iwoyo ndikanzisa ndichangokandirwisa handitoaona iwe ndiwe waiida iye aiida here iye angatingaidika kwiza pana murume kana kupfeka kazvakadaro head to toe ndachitaura paipa kuti remember nacho kuti what is your dream wedding? Handinoona kuti iwewe dream wedding ndekuti unoita color match iye kwaari dream wedding no it's a no anymore. Yeah. Not only on weddings, even going out for a movie, you know what I mean. Is can control. People should feel me. This is my name. It is taken.
zvinowanzoitwa nevakaninkrina ndichapedzisa zvangu mukoma the flow mugona kupedzisa henyu zvinowanzoitwa havo nevanoninkrina ipapa ndichagona kupedzisa hangu ndaita muduku vanodini not kunyogwa zviko zvakanzi taken or queen aiwa aiwa not izvozvo like my dresses but like listen ndakapfeka my blue my men opfekawo like kind of blue you know no white remember you wow you know no from my own experience from my own experience and the moment you start dating half of the time mskanako can change your dressing, right? Yeah. So vamwe varume havade that mentality yekuti ndakuchinjwa dressing. That's why you find it vakadzi vemuuk vaiwanzocomplain kuti murume wedu pese pano akapfeka jezi rearsenal kwesi jezi rearsenal because in first ndo zvanoti ndiri munhu webhora chichi waibata kana handiti arsenal yacho ndeyeblue saka iye anenge akapfeka hake jezi rake shema ane tisheti yake yeblue yobva atopfekawo blue yake bhora zvee zvitomufizura handi waibata anenge unonotenga zveamerican football if you can't beat them, join them. Tokanasa kumechera maybe nini rangu ndere black rakangota kuti hameno then rake rinenge rakatiwa black maybe ringakora kind of but the fact yekuti you are wearing black and mukati mutine white already that thing nyangwe wakapfeka dark blue ndopfeka light blue masneaker white chira kumesa we go out I feel happy. Oh, that's so sweet. I can't wait to see Peter akadaro. Oh, that sounds sweet. I always come across with the stubborn ones. I think as varume, even vakadzi, it's a matter of sometimes you have to let off your guard. Zvodaitwa nomumwe wake zviri kumufadza zvausingafariri regedza aite for that moment. Why bad? Korozoti amwana vanhu asingade kuchinja zati handezvekwako yes zvakakunakira but handipfeke izvozvo so sometimes ndidero I think ndinenge ndakuzwa why are you refusing why pana vanobva vatika iye handiti anenge adecide shema hake kupfeka hake maybe whatever zvaanenge adecide obva atrika ndisanoburitsira murumewo zvakadaro anongoyoendawo modrop onotora jezi rake rearsenal dzawaburitsa dziya dzose haadzoreri anongosiya dziripo inotongokuudza kuti bro I think ndinotongokuudza kuti bro we are wearing this today kana kuti ngatipfeke but besides izvozvo hatina chikutendezwa t-shirt yeblue and what tinenge tatotaura this one is nice this one is nice kuenda kushopping apo mafesi anenge vakamaka shopping mangwana will talk about your shopping nemfesi wako nematching why do you hate shopping with us kana uchida kubva watenga gift vochaenda navo the reason why zati say vamwe varume vasingafarire shopping nevakadzi on average murume akachiona ari kuziva paari kuenda anoenda straight right whereas imi vakadzi by nature munombobata ichimobata so ichadambudzikwa nditi saka ndo zvamuri so murume wako have to understand kuti women that's the way you are hakuna mukadzi arongopinda mustreet unotenga achibuda no ari kuziva achada kutenga but achambobata zvimwe zvaari kuplanira for next time exactly that's our shopping habit kuti vakadzi ndo zvamuri varume ndo zvatiri so murume kana usinganzwisisi kuti vakadzi haangosvika achingoti bvuka otenga obuda inhema ende vachanoedza kazhinji vatinobva tanoedza mufukadzi akataura ndeipi guys muri for long time wakapora here ndakapora shaba taakutotanga mamwe saka ndichapera mazino mumukanwa ndichingonobvisa ma no munhu akandibvisa zino rekupedzisira akandidhameja the next 2 teeth
Saka ndo hakundinetsa. I can't eat anything cold, I can't eat anything sweet. Andigoni kudya chinhu chine sauti yakawandisa. Angatopera shem. Angatopera mazino mumukana wose kuti tsvai ndikasara ndisisina meno. Nokutaurisa kwangu kwandinoda uku. Dai mambochinja dentist. Yeah, I think so. I think I'm going to change dentist. In fact, handisi kuda kuenda kuna dentist mukadzi, ndakuda kuenda kumurume manje. Because mukadzi ndiye akandikanganisa mazino angu. Sorry. Yeah. Anyway, ndachida kuagreea nezvanga zvichitaurwa naThe Flow. Isusu vakadzi ka, inini ndakatozozviona kuti ini nditori nedambudziko. Ndikapinda mushopu kashema ka, chero paine lofu rechingwa ka, handitoridi riri pafurandi iroro, ndinotanga kuti nhafa chingwa ichocho, malofu ese ndigoapedza ese kuti tsvai, ndigotanga kuchitarisa kuti kala yacho ndiri kubvumirana nayo here, ndigotanga chero kunotenga muriwo chaiwo pamusika. Vakadzi vepamusika wedu vakutondiziva kuti ava mai havangosviki vachingonhonga muriwo vachibva kana ringava domasi hazviiti kuti ndingosvika ndichingonhonga ndichibva. I can't. Ndosaka varume kazhinji ndikakutuma kunotenga muriwo kumusika ka kana kumagrosa OF unozondigira zvinhu zvakaora because hautarisi kuti chii chiri kuitika pazvinhu zvandiri kutenga. Munongosvika muchinhonga chiripo pamberi pako ipapapo. And yet inini I've realized kuti masupermarkets akawanda nevanhu vanotengesa like misika and all that vanowanzoisa zvakuora kumberi. Ndomutemo zvakanaka kumashure. Muri kuona? Saka ini ndinotosvika ndichinanavira zviri kuseri ikokoko zvamakaviga ndo zvandoda. Yes, I'm really name as true. Even my expired dates ndakatozvinotisa chimwe changu ndinembotenga kumwe uku kwakubva ndakuchiziva test yacho ndakutoziva kuti this one ndachiti gore rese rakapera ndiziva kuti ndinoti ichi chiri kumatisei chinenge chisina katest kari right saka ndipei chitambokuda ndochimirira vachifeni ndakamira zvangu apapo ndingochiona nazvimononga ininaziichoto ndakachikubuda muoven chinenge chinyatsikwanika softness kana ndikachingeteka kumaoko dzine maexpired date padhuze ndo zviri kumberi maexpired date ari kumashure vanenge vakaisa kuseri ndakazviona ndozvavanoita kutori nemutemo unonzi FIFO, first in first out. Saka if you are packing zvinhu mushopu zvinoiswa uku then zvaakuexpire zvoiswa kumberi. But manjenjenjeka ipapapo tinotozoita dambudziko because inini ndogona kuti iri Saturday ka ndichitoziva kuti mangwana makuseni ndoda kuenda kuchechi handiti ndogona kutorara Saturday ndakatoaina hembe ndichiti mangwana ndiri kupfeka hembe iyi. Mangwana makuseni trust me haisiriyo hembe yandichapfeka. Mangwana makuseni ndiri kumuka ndichikoromora wardrobe yese ndichitanga kuti one kutsvaga hembe yekupfeka. But ndatombotaura kumashure kuti ndikatorara ndakaiaina itori right. But mangwana makuseni zvinomuka zvakachinja zvekwamofu zvinomuka zviriyo zvakauya mudhuze ndakukoromora wardrobe yese. Ndosaka uchiona varume ritori dambudziko rine vanhukadzi. Yes, ndosaka uchiona varume tichitya patinobvunzwa kunzi bhebhi zvakandifita here izvi. Toramba kuti because ukati imhosva futi ukati no ukati aiwa wes saka totoziva kuti hatiwini. Saka it's either we have to find a way to dismiss that question. Saka teach us because wakati wanzi sewakurumidza kuti I think zvakashata. The flow unobvonzwa wanga usina kumbotarisa wanga usina kunyatsotarisa. That's how you are. Unotofira yes. Do you know kuti ndaita 1 hour ndiri mushopu 1 chindibvunza kuti ndatenga here handina ndaita 1 hour usina chinhu ndakatarisana nezvimadresi ndikaita confusion ndikanzi nemukadzi wacho do you need help ndikati help ndingaida asi kuti inini wacho kandatova neconfusion. What did I do? Ndatora mapicture. Ndaitotengera mwana dress.
pandatora mapikicha mwoyo wangu waitaita surprise birthday rake riri kusvika ndikati ndoitira mwana surprise saka ndibva ndanyatsoshatsika ndouya naye sei oright indi kuda kuita surprise saka ndikauya nemutisarudza it will not be a surprise saka ndazonzi nomuratidza zvikanzi iwe chingotora mapicture wenda unomuratidza obva womudza kuti ndendambona madresi akanaka pandaienda uko asi tikazowana mari tifunga ndichakutengera ungada ripi saka ndauya nepfungwa iyo ndino kuti ranga ndasarudza inini dei ndaritenga ka pamwe ratisazombodiwe atoritarisa zvikanzi iri no kabhudhi kacho kakubata foni haana kanomboita 2 seconds zvikanzi I like this one out of all these nungai 8 madress arimo angoya akangonhonga wani zvikanzi I like this ones the other ones I don't know I'm not bothered yo inamba ndaita 1 hour ndichikwenya musoro iye angoya akabata foni 2 seconds anga atoidzosa kuti I like that one vakadzi mukangona pakanzi seo chete pakangonzi seo munobva ndikutadzokera mutauni mangwana mukomazeo kune seo ndikutodzokerera mangwana isusu varume like okay, I can't speak on behalf of varume I can speak on behalf of myself kuti inini ndibelieve seo that is ndakamboiona zveshuwa chinhu chichinzi chiri 100 pounds and now just 5 but imi vakadzi mukanga pakangonzi seo chete haiwa itakatombochionawo chokwadi chaidhura haina handingoendiwa ndiri kutodzokera mutauni mangwana tho but naturally ndoza munongoresponda kuanything chakanzi seo tikangoona manjenjenje mukoma wangu ka let me tell you something chandakazoratidziwa inini nabhosi vangu ka paokona yezvinoti hamuna november takuenda towards black friday ka ndaiita rimwe dzungu rekuti odza murungu aisvika pakundiseka kuti nhai achira mumwe akakwana akatozondiratidza akati ndokumbira unotora maprize ezvinhu the week before black friday wozonotora pawiki rinenge richinzi black friday vachiti vaita maspecial ukompeye maprizes iwawo kana vatochidzikisa zvemachokwadi tadzikiswa maybe nezvi2 rand 3 rand chimari chisina kana nebasa rese saka vanobva vaita kunge chadzika vanobva vatoita kunge chadzika ende vagokunyeperai kuti changa chiri mu6000 yezvino chamu3000 and yes that product maybe was 3.5 iwewo akunochitenga maybe cha3.2 saka you find kuti difference yacho apa waita dzungu risingamboiti nenyaya yekuudzwa kunzi kwaita sero ndakambopinda mushop mutesco yekwedu kunoko ndobva ndasvika ndikaona paine majusi ranga rakanzi zvacho kunzi 2 for certain amount but really 1 it was cheaper but if you buy ari 2 it was expensive ndasvika pa2 ndobva ndati can you charge them separately zvikanzi why ndikati because it's cheaper kutenga riri 1 pane kuti tisaita ari 2 because anenge akanzi 2 for 2 pounds 1 pamwe richiita 80 something totonoti watosevha kamari yako saka mukadzi yakanditarisa ndobva asikana zvikanzi oh yeah indeed ndikati zvitori nani nditenge chiri 1 pane kutenga zviri 2 but ainini ukazona ndabhilivha sero yenyu mukoma dzeflaiwa ndotoziva ndotokrema maprice ndosaka katichienda kuwindow shopping zvino vakoma handimoona kuti ndo paya pamunozokonana nevarume because iwo pauchazombomira uchicalculata kuti right drink riri 1 imari madrinka ari 2 imari yakati saka difference yacho iri apapa ende ugobva mutesco ugonopinda mu711 ugonokompea price rikoko ugonodiscover kuti 711 vari kutodhura ugoti ngatichidzokera kutesco matokonana zvino inini ndinokupindira mumall vakoma ndigokwira mafloors ese eri 4 ndichikompeya maprice ndigotanga kunoti scratch kuti 1 apa pandinozonopedza kukompeya maprice hapana kana 1 chandatenga ndiri kungoita basa rekukompeya maprice ndozodzoka ndakutanga afamba hanzina nanjitiko zvamamuchara like zve-black friday handi if ukatarisa history black friday it works for America and Canada. Yes, and I've never been to any anyway. Black Friday in Europe, let's say in UK, I say Chit Chat because Antinoitica the first week of what? I don't know.
November, not November, but before Christmas. I think it's the last week. It's the second last Friday of November, just before month end. In American history, America, Thanksgiving more power than Christmas itself. So Black Friday is shopping yekutadzungu tutenge zvinhu Thanksgiving. So you can UK owns on the Thanksgiving quite a sale before Christmas. Does it make sense? Usually sell it after Christmas. No. Hazvina musoro. Aiwa masero zvedu koma the floor vamwe edu masero tiri right uko. But window shopping manje. Panoti window shopping ndinopada zvangu. Nhasi ndaenda. Enda kupi kwacho? Ndaenda mutown. Enda mutown antombozipirini. Nandiri mutown, ndaenda kwese, ndapinda mumwe ndikatoona hembe ndikaona zvese zvangu chingotenderera ndikazodzoka kumba. Apa hapana chawatenga. Chanotenga I can't remember the last time I was in Glasgow town. Yes, tinotopinda every week. Tikasatopinda kavangatotitsvaga kuti varizazi. Mune chimo. Asi ningo chenda kuKalabashi. Ndochii ichocho? Hauziye Kalabashi? No. All right, Kanyara. Koshema waende Kalabashi chi? Unotogara mukadzi usingaziye Kalabashi azviite. Unoziva kukereka usingazivi Kalabashi. Ndozvacho. Asi kubvawa unotoona kuti Kalabashi uyu ndewekudoro. I-African restaurant. Really? Hayi ndinobika ndega saka handingamboiziva. Aiwa, unoziva Kalabashi. Iri kupi kwacho ndashuwa kukwata. Iri kupi kwacho? Yakavhura. Street inonzi street yaimabhazi. Which unoshandisa mabhazi? Okay, which bus raunoshandisa? Rinobva umba kwedu. Bus nambani? I mean bus nambani? Imimbika no. Chingotorai from Central Station kana from Queen Street. Alright, Central Station is Central Station which street is here? Alright, what that main entrance yeku Central Station? Iripa Grand Central kana to the other one. Ine mauri akawanda ka. Aiwa, straight by Central Station. Okay, pane the cop. Okay, all right, Apple A. Towards the four corners. You know the four corners? In building. The four corners. Corner by McDonald's. All right, pana Jamaica Street. Before Jamaica Street and the pane Poundland. Opposite Poundland, pane African restaurant. Non the Kenyan, non the Calabar. Really? Yes. Oh. Chitombonokwata ikoko saka. Usaendako anyway. Asa hakunake, hazvinake. No. During the day, I think it's okay. We'll go test our African food, but manero, all right. Usually, anti-trust zvangu zvichikafu izvi. I'm allergic to fish, so I hardly eat out zvinhu zvakangodaro izvo. In case, just in case. Do what I tell you is tilapia that you're allergic to fish. Ndidye. Ndaitongotora kuti ndoya ndinoziya. No, I don't eat fish. Ndinodya zvangu. But ndakaregedza manje completely. I'm allergic to seafood, fish zvese izvozvo. All right. But mwana wangu ane severe allergy. Yes, Shema, uri right here. Asi Shema akumhorosa, get away. Voice rangu rakafanira kuhera zvakatosiyana. Muri sei? Uri sei hako Lawrence? Ndiribo, ndasuwa vanhu varova zvavachabatike. Mabasa kuponesa ndondo sha. Ndasuwa vanhu havachabatike mazuva ano inda.
ndinozomarini pachena. Ndiwo singatobatiki. Zuro taive pano, marimwe zuro taive pano. Ndogara ndichibatika, ndogara ndichimbodongorera ndichiona but handimbosangani malive one. Sorry. Saka otherwise muri sei henyu mese? Tiri boys. Aiwa, kuno kuri bo hako ameno kwamuri kuri seiwo? Tiri zvigindi kuchinaya. Even kuno kuri kupisa rafu nhasi. Mota akapfeka mavhesi kuri kupisa. Kuri kupisa chava ngati nani flu. Kufuita kunopisa one. Unongoita one unopisa. Lawrence waita COVID. Kana. Kana. Hatibati kuno COVID zvokumhanya izvi. Hamuko ikoko. COVID haitibati zvokudaro. Uya kuno kuchando inokusvuura. Imwe muriko havasi kukubatai. Chi? Mati mind shame. That you have the very lockdown or put it up. Kanani? Ivana mukoma dzeflo ivava. Inotanga ringo kuScotland. I don't think England this weekend. Nditozivi. It doesn't concern us. Because I'm out, so I'm not bothered. Me too. I did my food shopping today, saka chauya chawi. Aiwa food ingeripo nyambobuda zvangu ndikapinda paradha clan apa ndichitora ndingirikira aiwa food. Isusu South Africa vari kutirongera dhende rekuti tisatamba. Okay, all right. Radha Glen, okay. Ndati South Africa vari kutirongera kutidzosera mudown loko hanzi musatamba Christmas. Tiri kuenda kumapati tisina kupfeka mamaski. Iswa kuEngland atatibvumidzi mapanigirikiri. I think mapub ari kuvhara mapub gym chakuti everything. Yeah, I think so. Guys, I don't understand. Holiday kana macases akupira futi or they just doing it for holiday. Oh no, makesi ari kukwira. Makesi vari kuti makesi ari kukwira. I like the word that you used, Mr. The Flow. Vari kuti makesi ari kukwira. Yeah, that's what they are saying. So we are not definite about whether it is the truth or what. Well, remember, news doesn't very controlled somehow, so I can't dispute. Yeah. Yes. Just like to stay away from news. Tinongoona update yepa Twitter. Because continuing with the lockdown, I can still move. And then there's actually to public places for entertainment or China. Exactly. So when they are far going out, do I think one or one of us the window shopping. The gym. The window shopping. I don't think we're for a mamos England. No, we're for a manani essential shops. All right. Ndiripo nduto zvangu zvamuri kutaura. Handinambofriza ndakatoteerera ndutodzwa zvese. Wati? Uri kudownloadwa uripi? Tiri pano paCape Town apa. Unofana kunyatsobvarirwa imini. Kuitirei? Mapati anyanyisa. Ako vanoregerera havo kufara vakatombovharirwa zve6 months dzose. Sekumarokesheni kutori wese because mamaski havatowazivi. Ukatofamba wakapfeka maski murokesheni vanotokuona unge benzi. Vanototi risasi kamurabva kupi koi.
kuti kudare here. Ndiri kutokutaurira Lawrence, I was in Tembisa over the weekend. Ndakapfeka mask, vanhu vaitofamba vachindicheuka kuti kwaambuya vabva nepo. Saka pakaipa. Meaning apfeka mamask to go. Ma? Kuti meaning apfeka mamask from the word go. From the word go havana kumbopfeka mamask. Mask vanotoipfeka vakupinda mushopu. Zvezvo kutoti munhu anotonotenga mask padhoo. Opfeka mask achingobuda mushopu achirasira chimask chacho kuti. Oh, finish. Ngazvakaoma. But the funny part is vanhu vari kuma high density populated suburbs havasi kufa nenhingirikini nechirwere ichocho. That's the funny part about it. That one, in my own language, I can't dispute. But what you need to understand sometimes, they could, but I know in the clinic the malaria, on the itchy, why bad? Sagapan kwanza pani lack of tracing jaicha in msoro because unongonza unemsoro musoro ane flu otongo fonza akafane flu. Yeah, because isusu pabasa pedu takatomborwara tese chimwe chiflu chisina kunzwisisika so saka I'm now of the belief yekuti vanhu vakawanda takachirwara but tikasachiziva kuti ndi apa yakatanga takatombopfuura neko. Manje ndakamboita COVID. I'm sure I did. Handiziva hangu but I'm sure I did. Muna Machi. Ndakarwara. I think ndakaita combination yematonsils plus Carolina iyoyo. Saka but ukuona kuti chika the flow. Handina kuenda. Ndakararama. They were not saying that the two strains. Aiwa handina kuya hospital madhezi wangu asingatombobvumika kuti uinde kupi waitongonzigara mumba. I had to stay in the house. But ukuona kuti chika the flow. Problem iripo, there are two strains of Carolina. There is the easier strain yekuti unongoita ma-flu symptoms kana kuti malaria symptoms yacho iyoyo handiti. And then there is the strain yekuti ndo inozokuendesa paventilator. Saka most people had the flu, especially like in Africa where we were in winter. Handiti urikuona. We most probably had the flu and thought kuti it's just the flu. But it was actually COVID and it was the lighter strain of Carolina. Urikuona. Ona message iyo yanyorwa na uyu. Antichi. As Mr. President said, we and so I doubt she, but maybe we are not going to any lockdown again. I think we are not going to have any lockdown again, maybe. Zvinonika 99% yepasi rino zvainotongwana naMr. Togozoti ndevapi vacho. Ndeve kupi? Mr. President Ramaphosa. Ari kutaura president wemuno muSouth Africa. I didn't say it's definite kudzokera. I'm saying it was speculated. Tata kuti tizive zvekuti Mr. President ava ndeve kunyika ipi nokuti 99.9 nyika dzese angori Mr. Tingazotaura zvivi zvekumwe kunyika yedu tikazonzi tarasha. Kungotaurawo kungoti vanhu vanosiyana, you don't know how to digest information because president akaannounce but things change on. Just like whoever thought kuti tukupinda another lockdown kuna na UK of which yadzoka. Operation Garafumba. Uncle. Hey. Vika. Lawrence. Shema. Taura tinje. Utoteera hangu ine vanhu vari kutotaura zvavo. Lawrence. Lawrence, what is your team?
Ansandaroora. Ora saka iwe mfungwa dzako chaunoti dream wedding yako ndeipi kana kuti haunei nazvo? Ndotoda zvewedding zvekana ndikawana mari, asi kana ndisina anenge ari mawanza. I forget about kuwana mari. Tiri kuti yanoti this one is gonna be my dream wedding. Imboitaura description nayo inenge yakamira sei? Yangu inini. Alright, indoda wedding yaya kuti inounganidza vanhu vazhinji vekuwanda chaivo. Yekutotsvaga kana venyu kana muri mutauni kana kuri kuzimu kana mumatauni mahombe na Bulawayo kana kuHarare vanhu vavo uchiitira sepapi kuHarare kana kuBulawayo. Name a specific place inokwanisa kuaccommodate your people. Panzvimbo apa ndingazokunyeberai manje. Horo here, pachikoro here, mugarden here, pahotel here. I think ndo zvavari kubvunza mukoma the floor. Pafoma primary school here kana pafoma high school kana kuti mugarden kana community hall. Ndoda kuitira mugarden kuti ndoda kuitira mugarden ndo muri boma. But garden ine limit because tende rako richaita limit. Ipapo manje izvo hatisizive zvose izvozvo. Haisi machechi ane overflow ka. Uchaita una overflow. The flow manje wapedzera. Havatenderi kupinda vanhu vakawanda. Ayo hazviiti hatidi overflow. Plus your overflow yacho unozokwanisa here financially ndopane nyaya. That's why ndati kana ndakawana mari. Nai varume vari pato hanzvadzi dzangu dziri pashema ndibvunzewo hangu kusatozivawo ndotozivawo chero ndachembera zvangu. Inini musikana ndiri wekuBulawayo handiti? Yes. Ndiri kuchata naLawrence, murume wangu Habhi wangu Switi wangu anobva kuHarare. Muchato unoitirwa kupi? Unoitirwa kuno kwemukadzi, kune mukadzi kazhinji. Okay. Ndozvandoziva ndisingazivo kune vamwe but chandoziva kuti kunogara mukadzi kazhinji ndokunoitirwa muchato. Makare kare tichakura yaitirwa kwese vaita kwemukadzi first then the following day voita kwemurume, but iko zvinezvi I think people can just lie as kuti voitira kupi. Okay. But usually kwemukadzi. It's good to know. Saka Lawrence tiri kunochatira Bulawayo wasviwa mwana mai yangu. Aizve ende munofembera ivi. Shema muromo. Nditori zvenyu, don't worry, naketara zvese ndakatogadzira ndakatopesa. Munofembera. Neoutfit yako ndakasondesa jira racho ndino. Wakatsvagirwa African attire. Hakuna muruda wasati apfekedza African attire nemukadzi. Nekabhutsu kari point. Kabhutsu kari point. Aiwa manjenje bhutsu yacho totonoisawo jira reAfrican attire iroro. Tonoikavhisa nejira reAfrican attire. African attire inenge yawandirwa mazuva ano, munhu wose angoroora angopfeka African attire. Akatopfeka paIndia here nice witi. Yangova sina irombo. Yawandirwa. Munhu wose angoroora kana ndazoti munhu aroora mazuva ano unongoona nekupfeka African attire. Hey Lawrence, uya manje. Lawrence wamuka No, Lawrence uri right zvako iwe. Tapera udiswa maAfrican attire muZimbabwe. Handi mema kachena here naibve floor.
aiwa inini ukwata murume wese kuSouthern Africa akapfeka African attires ati vakadyiswa bamba vari murudo. The flow. Yes. Let me just tell you one thing. Na Lawrence wako muri vaviri. My departing words. Happy wife, happy life. Wapedza. Zvichipinda paAfrican attire here. Kana indiri kufara kuti upfeke African attire iyoyo, itoipfeka shamwari wakanyarara. Chiera. Aiwa ipapo ndikusupport zvinodependa kuti ndeipi. Handinoziva dzinopfekwa nevekunyika kwadzo chaiko kusiri kwedu. Kweda hakuziri kwakakuvaridziradzo. Isusu kweda I don't mind if it's a t-shirt yoiswa pocket kana mumasleeve munoiswa kanaini. It's nice yakadaro. Haipfeke tupi. Wakambona maAfrican wakambona kuti inenge iri two piece yakatodaro zveshuwa. Yakamechana mami. Handiti unonosonesawo shirt masleeves mumacuffs woita yeAfrican attire iyoyo nepocket woita yeAfrican attire iyoyo zvapera. That one is okay. Netrouser reblack kana grey whatever. Haikona kuti uzoti shirt netirauzi. Ndinosonesera Lawrence trouser neshirt nebhutsu yacho zvese. Aiwa ndizvide mukatengera sutu chete memanigonera hazo muAfrican attire. Uda kutotengerwa. Handei sadza kumba kwashema. Handei kusadza kumba kwashema. Shema sadza raidza here. Shema tuye kuna hufu kuno. Kosemolina kuna Kosemolina. Ndinazvo ini. Ndida kutongomadya akadero netuma uyu. Netuma potato. Irga ndito yakudhina. Ndinobika vedu hendu. Kwata. Kwanza hakuna semolina here. Ndati hapana chandakatenga because like ndikada kuorder izvozvo zvinononoka kusvika saka handikuorder anything. Unoorder online semolina? Handizivi inonzi semolina but pane chimwe chihufu chandakambotenga so tinoita kunge hufu. Yellow inenge tongoti iKenya mostly ndeyeyellow. Inokwanisa I think kune white handi but mostly white iriko but yakawanda yellow. Yatinobikisa sadza. Pane nigirikini inoshandiswa kuma-Indians ndio yatoshandisa iyoyo. Yeah, I think ndiyoyo. Lawrence sweet istangoti tuzuzu. Tinoziva iwisa yedu. Kutaura zvesemorina dzava isati dzizivi. Aitoziva iwisa yedu ne-white star zvei. Titori neiwisa yacho futi. Titori nayo iwisa yacho futi. I think 90% of Zimbabweans in UK vanotenga iwisa. Yeah, it's easy to cook. Iwisa uko South Africa. I think pandosvika kumanombocha pasi nekumasadza. Ndechidya sadza chat neveg. Uyatidye kuno. Unogaina weight ukazvirega shero. Indakagaina kare paegera. Ndisada kufichi ndakanuna kare. Ndobhotangira ipapo tozozviona. Tazotanga kudyaira asina bonzova sadza racho. Mulockdown ndakaita zvinorova. Kuvata nekumuka kwakanakunuka. 7 months. Aiwa totofambira kaveji ako. Unyatsocheka zvidiki, unyatsocheka tuveji tudiki tun'ani. Ndasvika ndombota mwedzi kugara kundisvinha sadza racho tozitangira ipapo padiet but handamboritika zvangu. Nhasi totombonira mavhiki. Shero. Ukondifonera kuseri ndakunovata ini. Mozondiona gore rinouya guys. Alright. Upore. Muchazondiona ndakuti guys. Mazvinzwa manjenjenje. Nenda kuti guys ini kana kuti kuma site.
urubviso epafront here kana kuti mateeth ese ari kufanha kubuda ekumashure ese Kama motenga nei akabuda yose manje. hanzi china dziflo ndati hayi mawisdom atyise epafront ndo atitaura kuti vhivhivhi asikadi zvino nyama ndodya nei apa ndichida nyama yakagochwa kudaro naiflo aiwa unoenda kabviswa 1 inga 1 but handitombozvizive kuti handina unenge unotoadjusta haritombozive kusaidira harina basa anorwadza ndeaa I wasn't supposed to have wisdom teeth in life. Saka ari kure stereki ne blood flow. Ari kufa because of lack of blood flow. Sora. Ngopa ni nyaya ipapa. Saka ndiri kukata nyama. Ndakabviswa ndotonevenda ndinowadza kutenga neapapa apa anotenga. Lawrence hausi kuvhunduka totaura kuti vanhu vasina mazino here pana Hai kana. Anga asina kuzvinzwa emidze flow musada kuudzira munhu anga asina kuzvinzwa. Muda kuti azotiseka. Achihera vake vebhurua havana mazino. kuti uri kutaura nezvirema mugana. Aiwa ndazvinzwa wangu ini ndongochila ndakateerera vanhu vachitaura. Anenge achizvirema mukanwa. Vamwana vanodenha shuwa. Aiwa ndikuda zvokubviswa mazino mukana kutoudza Lawrence kuti asawanze mazadza dama nemazowe. We shall not comment. We shall reserve our comments. As women, we shall stand together and reserve our comments. Yes, we shall reserve our comments. We will not comment on that one. Kunyara kwani kwakaita anozokunama one day nechibrigadier. Unenge wakutaura nyaya yekuda maswitsi zvonzi izvo iwe chirema mukanwa maswitsi unomadini zvinenge zvichitengeta hazi hanzi what's kubhula ndinawo kuti plan yei futi zve hanzi what's the plan for Saturday. We are on Saturday. Wokurasika papi manje blandina ndibate kuseri uvhunze zvoda uvhunza. Story right, we are set to go. We are ready steady go mangwana ndotontenga manoodles angu. Now, nema toothpick ndangotaura nothing else. In my toothpick ndinawo handina manoodles. Saka don't worry, nothing much to prepare. Unless you want to go to design your room, what some room wakashamba kumadziro, some noodles achirembera, I don't know. Ndokumbira kuita judge. Kuda kujaja munopinda azvirambidzwe. Ndenchi kujaja ndenchiuona vese vari kujuta. Uyai. Nekukwalifaya vese. Kumbe ngari pacha saka uyamubatsira nekukuza. Yeah, don't worry. This Saturday handikushanda saka bo. Saturday nguva yacho. It's at 6 p.m. Zim time as usual. Ndaitomboshenzitiko mazanoshema akukasirisa sei kutanga zviya 6 p.m. Zim time. Imina manjenjenja muna kuwedzerwa hour here ini. Makadzikisa hour anti. Saka zvaitombondinetsa kuti waita kukasirisa kutanga kudai kutokanga notora iti there's a certain time of year pavanosirwa hour. Kuno kutime patinopinda muwinter shero time inodzokera kumashure. Saka pane kuti kana kuZimbabwe iri summer handika kuno kwiri winter zvechira kuti Zimbabwe ne South Africa, I think Southern Africa vari 2 hours ahead of us the UK. Then kana tamusama kunoku uko inenge ma ahead ne 1 hour.
Oh. Saka wadzwisisa. Chinja sei kuyachinja sei hawo Darkness. Okay, a good example kuZimbabwe handiziva rinokurumidza kunyura. Kana iri winter. And there's less daylight and so it's the same kunoku vanenge vachiadjustra izvozvo. Saka kuZimbabwe kunotombochinjawo kunotombotawo kumashure kana winter unoona kuti zuva rikukurumidza kuningirikira ka. Handi 5 avo vanotodzosera mawachi kumashure wese kuZimbabwe. Zvinodhipenda neseason. Kana iri winter kunoku yadzoserwa kumashure, kana iri summer yadzoserwa yamuvha forward. Saka anodzosera inyika here kana kuti ndimi personally vanhu tichinoitika ipapo kana riri zvodhipenda nefoni yako zvinotochinja everything zvotoita automatically. Clock unochinja wega. Saka utozviona su. Asi kare taitochinja mafoni kusati kwaine internet. Ndikati kare waitochinja foni wega kusati kwaane internet. Zvinoitika Sharon last Saturday muna October ndi ndo panochinja time. So panoti instead yekuti iti 2 o'clock inodzokera back to 1 o'clock. Then kana iri last Saturday muna March instead yekuti ite 2 o'clock inobva yati 3 o'clock. 3 o'clock. Let's say 1 o'clock. Kana enda pana 3 o'clock automatically. Aiwa, no. Inenge dzese dzinochinja panoenda pana 2 o'clock. Kuti instead yekuti jambire pana 2 o'clock ka inodzokera pana 1. Saka 1 o'clock inopera 1 hour yoramba iri pa 1 o'clock futi ipapo. Aiwa, zvakutochinja automatically kune zvinhu zviri linked kuinternet chichi zvinotochinja automatically. Then kana ari maybe yemota unochinja wega. But zvimwe zvese zviri linked kuinternet zvinotochinja automatically. Wow. Tiri kudzidza zvakawanda especially weekend day. Hawa dzidza sure. Seriously. Kudzidza kuperi. Waizviziva here nairo renjisi? Ndaizvizivira kupa hangu iri ndakurira kuno kuAfrica. MuEurope macho mayoconfusika ka. Main Europe ne-UK time difference dziripo. I think main countries are in Europe are 1 hour ahead of UK. Oh. Unosvika uchichuna mawati avo. Shema. Pamuchato wako uri klasika. Peter upfeke cute. Yeah, taura hako. Handiti Scottish. Anoiziva uyu akamboita kavidhio kake uchitaura nyaya yesketi uchiti sketi ukanzwikwa unorohwa. Varume vanopfeka masketi. Sharon, traditional Scottish wedding yoyo. Don't traditional Scottish wedding. Shero, arakasida shashiko mukati. Mani, Jesus, chivhara ngodzi. Chechisipo. Arakasina. The flow unotodaro zvako paSentinox Center rimwe day vanhu vanga vamene paine nevakomana vaitamba saka kwakuine bhora kuti I think vakomana vaiimba vachitamba ndibva kwaiva varume vanga vakadhakwa iwe vanga vakaparara vakatanga kutamba nemasiketi avo kwakutamba kwakuti fuku kudai mukaona zvishamiso zvikukutu. Hauseki. Makaona zvishamiso. Iwe unongoti nazvo kana.
Guys, ini ndakuenda nifoni yangu yapera kwakanga bhatiri zvangu. Tambotandara tambonakiti. Again, but that chimunya changu. Even Australia, I know ginger. I didn't know Australia, I know ginger, but I know it's in a different time zone though. Ya uko vakatongosiyana siyana semez America nditadzienderani. Yeah. Saka ma1. Shema guys. Shema takuenda baba. Chera opora nditati kuda mavende akanyanya. Mavende hopo mumkano. Veduwe. Ndabva ndakunzira. 1 second, guys. At least the floor. Yes. Munotora picture, my family pictures, my portraits, whatever. And not my family pictures, yes. Mune mobile studio kana kuti mune studio. Ndinoya kumba kwako. Undikuda kama picture. Uda ma picture. Enda pa Chaga enda pa Facebook utsvage yakanzi film me photos. Don't ndakaisa number yangu ere baba. Hai. Handina pen. Nice flow. Yes. Yakanzi kubvunza chinhu hani ndisati ndabva pano. Yes, go ahead. Lawrence wamubvunza kuti iye anoda muchato wakaita sei, ina unambondibvunza wani. Mira, the flow usati wapindura. Mira, because phone yangu yakutopera battery. Inonzi chi? Ndawana pen. Enabakanzi film me photos, PHILL. Mira ndikushaya pekunyorera bhuku racho randatorawo. Ora yakavhura ere page rakuvhura kafura. I don't know what you can message or if not, okay, that's so. This one is the easiest. You can hold on. And didn't do some bomb or one. In that kuma comments I'll put the criteria I'm not track pa Facebook. Kuma comments pa YouTube papa. By YouTube, yes. Mira nditore imwe phone. One and I said zita rauno track pa Facebook. Handisi kuiona nyora futi. Pana nyora after anzi VC chakutatu kanzi the floor, okay. Amad ndiani. Yakanzi the floor. Ayo ngirikiri yangu yakanzi feel tough. Can you type it? Because phone yangu yakutopera battery. 30 seconds dzasara. Type it mu comment section. Ndoiona pane mwe phone. Ndato type. Okay. 30 seconds left. It after Mona Lisa ma pika. Pana chino apa. Pakanzi the floor. No, iripo. Nakuma comments. Aiwa ningirikiri ndikandinyanse ndingirichera zvemo. Vangachise ndandabata ndikanzi isitati kurire ndikadai vakati kurire I think makatochata. Guys, musoni kubva wako ndiani? Ndisiziva. I think between East South Africa. Ndinoziona kuti Lorraine ndokwaningirikini. Ndanichimboisa zvinhu zvangu mupoto. Right, vanhu vaenda. Ndakutoda kutokatawo. Lorraine. Ko yazoita sei? Mazopanana here mauyi madetails. Tionewo mapicture munotora acho. Munoposta mapicture. Ndinoposta page rangu nacho ndinoposta unoona. But not emchato andipost ndoposta imwe ma pictures. Ndakuona mabawe. Ndeuyu akwazi kumute from the other side. Ndamumute.
Hanzi haipo. Chi? Locadia murugata hapana chakugona. Machinonzi she's telling the floor weddings. No. No. And There are my last comments you see panda type. last comments Another last I'm sorry pa Locadia. I'm sorry pa Locadia. person to go on one. Username Username I can't feel tough. Chagamuna can't feel tough. Miranda pa laptop. Feel tough. I think I'm muted. Ask him. All right. Hello guys. Ndakunda murare. Private chat. Sharon. Ma? Ndokwanisa kuisa pa private chat pana bandi. Inobuda. Chimbotry tuone. Mirai tuone. Ndakutasa pa laptop. Mirai once again. Wala tilone unogona udona zvako. President ndaiona one. Ichisearcha that name pa YouTube pa Okay, iribo. Bye guys. Alright. Morara munyasha dzedenga. Alright, bye. Oh, iyo. Yes. Then you can my picture I think I got one this and you know it but I put them chat because usually and put them chat. Yeah? Yeah, my picture nema koma replay nere. Yes, yeah. Uchitela makomo. Yes, ndo farra nature yeah. Ndamaona makomeni. Ndaona kuti mamwe. Oh, munoita kunge murungu. Murungu. Wakuda say na yoshero ndiri murungu bagida say. Ndiye anofarira kutora zvinenge zveuyu makomo nerwizi nezuva richinyura richimuka. Yeah. Test yenyu itori different. Makadokta chiurungu imimi. Aiwa ndakakura kumarali kwa kune makomo besides. Yeah, my buildings were what zvinhu zvamuri into. Yeah. Muri munature zvokwadi nemabuilding neiwo no. So what you expect of a picture wangu? Like yeah, that's what chifunga. Aiwa kaji it will depend on how you understand in the social media and my laws who can't yauri because I can't put my pictures vanhu ndakatora pa ningirikiri yangu because vanenge vasingade kuisiwa mapicture waibata Ndakada kuona hanzi hapana ini ku-private chat ndaiona pane private chat inobuda apa ndavaona ndakatoona kupage kwavo hakuna zviriko hapo ndanyanya kuninastereka hakuna havaposti chunhu vanoposta makomo anenge achipindana nerodhi nemabuildings like you know how white people take their pictures ndozvavanoita ingoti ningirikiri the floor not with white people. Matorera munoita mapicture anondifungisa varungu vese vandaikambotamba navo pabese pese havadi kupinda ivo mupicture vanoda kutora kana hove yakadai ndechitsvagire mupicture hani ndiri muridzi wekamera handidi kupinda mupicture asinoda kutorwa pikicha imi miraito ndoda kuona kuti username ramamuchiti maposta pauyu da kunzwa kuti username matirenyu rinonzi chii da kutarisa panapa ndinotariswa noroona kwete iye uku ndakuona ndakutarisa kuti pamamakomenda mucomment section ndo zvandiri kutarisa kuti makomenda nerakanzi chii. Alright. Makomenda nerakanzi chii ndo ndiri kutarisa panapa. Makomenda nakanzi the floor here. No, I see the floor no. You know to a YouTube account here. Ni YouTube mimi. And ndongone YouTube account but andishandise zvekuita zvaunoita. Inonzi chi YouTube yacho ndida kutarisa panapa. I see where comment
Like, for example, anditi uyu akanzi Barbara Chinocheka ndo zita rake rakomenda ka. Saka imi makomenda nezita rakanzi chicomment section. Ndo zvandauta kuti rakanzi feel tough. Feel tough. Ndinonyore paside John. Kutarira apa. Nomanjenjenje mamusati mazopanana. Anotondibhadhara kuti ndimupe. Pay me. Haanazoresponda. Feel tough. Tough TAFF anditi. Feel yacho nenge FILLOPH. Feel yacho nenge PHILL. Then it tough TAFF. Because none now we will so let me check. No. You gonna Philippine name. So now I don't need to post that number one. So my family pictures name Shamari. What happens ndekuti kana ndichikuita mani my family picture usually ndine flat fee yekuti ndokutira in 2 hours yekuti ndokupa maybe 1 hour maybe kuita makeup kana wasina kuita makeup ni wapedza then ndotanga kuita usually vanhu zvanoita vanhu vanenge vachinja hembe ka nemapositions so usually that one ndowanzoita 60 quid iri flat fee yakadaro ye sort of 2 hours. Wow. Then after that data kuzonegotiate whatever you want, but it's really possible that ikungoita zvauri kuda within those 2 hours. Yeah. I'm open in terms of type again Tony. Type ngoti here Tony. Ku uko. Ipapa ndakuona. Papi. Ipapa comment section. Comment section. All right. After Barbara Chinocheka. Comment again. All right. Wandoni. Nzikukuonesi. Anona ndaniona. Ya Barbara Chinocheka. Ndaiona. All right. Yeah. Saka airipo ndaatobatana mangwana gai ndipesa hangu bika nekune yangu yakutsva muriwo wangu iripo wotisenderawo recipe ndigoni kubika ndopisa ini handisi kubvunza kuti unogona chero ndatisenda recipe kuite sei mire ndiyekere bye muri wangu wakutsva bye. All right, iripo. All right, thanks. Sharp. All right. Guys, good night. Muri wangu wakutotsva guys ndakunobika bye.